Right. Network yadzoka neumwe network yauya neumwe umbowo. Network yadzoka neumwe umbowo wamadzibaba ava. Madzibaba ivava vanonzi makochi ava vanotaura nonsense ava. Makochi uyu ndoita kunge ndichamufonera timbomuti naiwe baba makakwana here. Makochi uyu I think tichatomufonera chete because yes, it's live, Rina. We are back. Network yaita. I don't know what happened. Network yango teaser. Yes, network just dropped. I don't know what happened. Sakanda tongo tegachidzoki. Network yadzoka neumbo. Right. So guys, pane ma audios andabva ndapiwa. Emadzibaba. Alitika vari kuti kwanzi munhu ngaabude muchitokisi. Handiti nditori tempted kuvafonera madzibaba ava. Alright, chiri kuitika ndekuti pamwana pane paari kuramba Tadzoka, pane paamboita kunge ari kuno kumberi achinoti handizvizivi. Saka izvozvo ndo zvakatoti confuse kunodaro. Saka mwana yari kuti handizvizivi kuti ndozviziva ombodzoka onzi akabatwa mumusha onzi chichi. Saka isusu sainoti hatina chokwadi. Saka tavati kutaita chari yaburitsa nyaya. Iri nyaya yekuti nyaya takataura ikadii. Hanyaya yakatotaurwa ndofunga takawanda patakatofona ipapo. Papenda nachikove nedzimama dzadziripo. Saka inyaya yangonika noti yanga yakatofamba itori nevanhu kutara zvokuti patakatobvunza isi taitobvunza nyaya yatanga tatonzwa nevanhu kuti kwerufamba sei nokuti already muchechi nevanhu vese munhu anenge achizikanwa. Munhu kana achizikanwa mai pakatoipa. Isusu kuno tinozikanwa kwete zvamunofungidzira, tinozikanwa kwete zvekutaura. Zvokuti ipapa pakana zvese zvamunoti pakundofunga zvakavipa hapana kana hwani. Mutakomana wacho vanenge vatori kupolisiko kwese. Kana kuri kuti muzonzwisa kuti shuwa haina kuvipa ndogona kupai mamwe information amusina imi. Ipapa polisi nechi. Nokuti vakomana vechechi munhu anenge achitozikanwa zvekudarikidza zvamunofungidza ndofunga. It's a public figure kune iye anonzi chachaiye. Imi mukamutarisira kufamily zvaanoita vamwe manje hamuzvizivi. Bvunzai kana iye mukadzi wake anoudza kuti tinoita sei vamwe isusu kana munhu aita zvinhu. Hazvine kuti mukwasha wangu ndiani. Tinotaura tozogadzirisana but wakavhiringa ine. Saka tiri kuzoti kana asvika pakona pakadai ndopatoita kuti fana apa wakavhiringa asi next time hatifukidze zvinhu. Kana nditi ndofunga tingataure nyaya tichiti ndichacha muningina saka rega tifukidze. Aiwa tifukidze. Like iya kana maudhiyo mudatu mutotaura. Munhu ari trans hamunhu wokuti hati wokuti inovigika kana mbichana. Kana mukadzi wacho anoziva. Iye mukadzi wacho ndakutokandira futi kuna vamwe vanhu. Zvino ndikutonzwa mamwe maudhiyo akutobvone mune vamwe anenge achitotaura mukadzi. Saka haisi nyaya yekuti inovigika. Kutongoonekwa muri nyaya yekuti daungoona kuti dai apafambika but still nyaya yacho ingori pachena 39. But tinongotiwadza ndingozoti chachanga akudi. Iye kana mukazomuona achagudza kuti amukoma apa ndakati tomusvina kusvika azitaura kuti mukoma shuwa ndakasvita. Saka aiwa hatisi kunyanyopa ningirikina zvedu. Tikana muchitopafamba chatiri kuda kuti munhu abude chete. Baba vaka. Aiwa shoko randanga ndinaro inangu ndisina kunzwisisa nyaya ndakanga ndaivhura ndainzwa kuna amai.
Saka nyaya yanga iri yekuti pana ndoda kutaura naadzimai vacho inyaya yekuti nando kuti kana kuri kuti zvakaitika ndo vanozviziva isati zviziva. Yanyaya yekuti vadi kuwithdraw, ivo amai withdraw that case. Kuti kana zviri kunzi zvakaitika votaura vachionesawo neimwe engo inoita kuti nyaya iregere kuenda yakadaro nekuti inomunyudza maonero atetichiita. Saka ndanga ndangotaura naamai ndichivabvunza that case kuti yakafamba sei, vakataura matauriro avakaita. Saka pandafona ndandoda kutaura navo kuti ko imimi nyaya yenyu ikaramba yakasitika payakasitika, pane nyaya dzevanhu kana kuri kuti imi muri kuona kuti hamusi kuwirirana, zvakanaka kuti chachabude imimi mogara ikoko uchengeta vana pane kuti muendese nyaya yakadaro then anogona kusungwa ovharirwa otorwa nguva yakareba arimo imoti vana nezvinhu zvose zviripo. Saka nyaya yanga iri yekuti dai vataurirana tomboona kuti vanonyengetedzeka here, kuti vanzwise kuti vatsvage nzira yekuti chachabude. Saka munhu ana achiona anga aine simba panyaya ndiwo mai chacha kuti dai vatsvaga nzira yekurerutsa nyaya iyi kwavari ivo then woenda nayo isina simba rainaro, ndo panga paine nyaya yangu. Saka rubatsiro rwedu ndokuonesana sezvanabhendanzwa naamai vekunotoni nani kuti mukatoona kana paudhiya ndachibvunza yachitoratidza kunge pamari chitonzwisisa kuti zvofamba sei. Saka ndofunga ndangopedzisira kutaura navo paudhiya ndakapedzisira. Saka ndazonzwa kuti no hama dzapinda nehaisi problem chatirungoda kuti abude topane nyaya idzi only kana paine zvimwe toita kuchionesana. Chatiri kufarira kuti munhu abude as long mabackground akabuda achiita haisi dambudziko, kana asingawo futi haisi dambudziko, but chatovara ndechekuti ukomana munhu anotadza zvinowanika kana kuti hazviwaniki. Saka isi pane nyaya panyaya yekuti mwana ari kuti chokwadi omboita ngesiri chikobuda nyaya yekutaurwa kunona mama ari kunoto varesisisi vachionesa kuti pane munhu akatomubata mwana akadii pakaita kusungisana kwakamboitika chii. Saka taatova nekutonetseka kuti ndichacha here kana kuti ndeuku kana kuti chii. Saka koti ndo inozotiburitsira, polisi yakuburitsa kuti what's the exactly zvinhu zvakaitika ndezvipi, nekuti kune nyaya dzadziripo kunotora. Saka isusu maagona kuti satsatane chokwadi ndofunga pane imwe audio pari pandakatoti mwana ngavaende paground vanonzwa kuti ziti true ndoti mwana akamboti ndizvo omboti hazvisiriyo zoita ndopamwe mwana ari kutimwa kana asiri kutimwa. Saka zvine confusion but imi kana muchiti maane chokwadi saka zvakanaka mochipfuurira mberi motiudza kuti zvakamira sei nekuti chacha asi munhu wokuti ndingatadze musa. Ndofunga kana atori kuno kuzimbabwe anotoda kuzogara kumba kwangu ndokwaanogara izvozvi anenge achitoziva kuti mukomana zvakadai zvakamira zvakati. Saka haisi nyaya yekuti ndosatoti kana hama mako zvakatonaka chimira ipachiri isusu tinozongonzwa naye abuda kuti mukomana akunzei zotenda ndatomubvunza kuti what the exactly zvawakaita uchitaura andotiudza sambofungidzire pamwe andiudza andondiudza mukomana yakamira so. Saka hapana problem izopo. Mazvinzwa kagaisi manzwa ka kune vanga vachipopota mucomment section kuti kwaiye mugoti kana one app rikatongoora rinooresa vanhu vese. Hatina kuti chechekwa mugoti ndo zvavari kuita aiwa, but muchechekwa mugoti mune vanhu vakasviba vakang'ora, mune maapple akang'ora, madomasi akatoora. Sababa ava vanonzi makocha. Mwoyo wangu uri kuhwa kuda kuvafonera baba ava kuti ndivarangaridze kuti nai baba imi mune chokwadi nemaaudio mabudisa aya, mune chokwadi di mwana anga ari wenyu ingadei muri kutaura zvamuri kutaura izvi. Baba mavanzwa kuti anzwa ini ndikamubvunza titoga anondudza chokwadi, antondudza chokwadi. Vanozivana vanhu ava, vanhu vanozivana ivava pachirongwa kola. Hello SIS MELLY ndiri raiti muri sei? Chibho inangu dadangoti isi zvakaitwa nababa ava zvinorwadza zvinohumbura zvina kunaka. Ini nangu ndiri umwe wevamwe anopinda mugodhi but manje manyora pacaption yenyu kuti mugodhi because mugodhi takawanda. Ava baba vanopinda vanonzi vachacha vanopinda mugodhi yekumabhachi. Zvino isi tingazoziva kuti kune mabhachi echechi
tikazviziva here isi tongozati kune Johani Masowe kune mugodhi kana makazosplita yenyuko isi tongoziva kubva tichikura tichingozati kwaingorine mugodhi imwe chete kwaive neJohani Masowe imwe chete kwaive neJohani inonzi Chiameno Marange zvichinda zvakadaro imwe chete kusplita kwenyu ndikwaive ndinodozikamwa nemi vari mumugodhi imomo Boss pamanyora caption ndatoshamisika ndobva ndatofona ndikati pane nyaya ndiri kunzwa kuFacebook ikutonzwa kuti mugodhi pane nyaya yamuri kuvanzi yatishiri kuziva vamwe zvikanzi ayewa haisi nyaya yedu ndeyekumugodhi vanonzi vachacha vanogara kuCape Town vanopinda mabhachi saka isi hatingazvizivi kuti kune mabhachi kune madhirezi kune mawestcoat hatingazozvizivi izvozvo isi tongoziva kuti mugodhi tichikura isi kuziva kuti mugodhi aive 1 ivi ndimotozoziva kuti kwave nemabhachi kwava nemawestcoat kwava namachindi mungatozoziva isi hatizivi mainini shuwa mutiregerere ipapo dzawanda ndabatikana zvingaiti zvakaoma hazvo regai tirai kubata baba ava ndoda kuvawa pfungwa dzangu ndimbohwa kuti baba ava vanonyatsofunga seini ngari paaperi baba yavo mina ndinyore nhamba dzavo pasi vakangodi ndivafonera direct ndikasvada dliwa airtime nhasi akani bilu iripiko who is the bill bilu iripiko nemustadi musina bilu akuramba regai tivafonere pausha 263 gaitivanzwe tida tichatuko edu amen asi titavaudza kana vakazozvituka havasi chokwadi ndechekuti vanenge vatongochiwa baba ava chokwadi hachivhikwi tipiko api yangu iya tione kufambira nyaya dzababa Pillow point. Pillow. Hello, Makadi. Ningetoa ina madzibaba. Ma? Ningetoa ina madzibaba. Madzibaba. Asi ndafana wrong number. Ndira nani? Muri kutaura namadzimai Meli. Ndiri kufana ndi ku South Africa pane zvandoda kutongo. Ma? Mafana wrong number. Woi wrong number. Apana madzibaba eri penya apa ini? Madzibaba. Wanda zvobatira. Vanoita zvokupinda chechi kwaMugodi. Alright, waripo. Ndiwo ndinoda kutaura navo zvemi kwemimo kuma muchiti ndoda hani vanobatsira here ndoda ivavo. Aiwa ndingazvizive kapokuti vanogara kumarani kukona kusvika kumakoche. Vamakoche ndivavo chaivo. Ma? Ndivavo chaivo. Ndikufundira namba dzavo. Alright, ndisenderei paWhatsApp. Ipapa. Alright. Kwidzi namba idzi ndezipi idzi? Madzai madzibaba ndogozviziva. Ndogozviziva. Hanzi vavagara apa vanogara kumwe regai titumigwe namba dzavo tione. Namba tingapiwe.
Mira tipiwe namba. Mira itoni. Kwanza kwa mazibaba. Vanoti kudiko kwa mazibaba. Kwa mazibaba. Kwa vanoti kudiko. Vanoti shitichi. Na kwa mgodi vanoti chii. Kwa mgodi vanoti kudiko. Kana singa mazibaba vanoti kudiko. Vandezera kuti kudii nai Phyllis vanoti kudii nondirega nchipisira wandisingazivi ndisingatozivi kuti ndodizva kuti vandezera kuti kudii kwai muvhangeri vanonzi muvhangeri saka ndokutaura muvhangeri makochi Aisati yauya guys, aisati yauya. Aisati yauya namba, takamirira namba, alright. Tichimirira namba, regaiti fanotora vamwe. Regaiti fanotora vamwe, regaiti fanotora vamwe. Vanoda kufona, vamwe varuda kufona to share their story. Kubatwa Chibharo, whether uri munhu rume wakabatwa Chibharo, kana kuti mukadzi wakabata chimwana, uri mwana wakabata Chibharo. Anditika ndo nguva yekuti utaurewo iyoyo usununguke. Havasi vakadzi chete kana kuti vanasikana chete vanobatwa Chibharo. Anditi nevarume futi vanobatwa Chibharo. Vanobatwa Chibharo zvakare varume. Admin team kana kuti hidha ndinyorero namba dzemakalls mucomment section. Esi madzimai lini muri sei? Isai guys ndinyorero namba ndipine namba kune varuda kufona vari kubvunza kuti namba. Namba dzani wode ashedzera namba nditi. Shune pamanenge audzwa regai ndifone nditi namba dziya. Hello. Yelo mazwana here ndinyore pasi. Okay, ndipei. Already. Nasinda for WhatsApp one. Ina kusvika iri kuburitsira namba yangu ya WhatsApp. Andifunga kuti inoburitsa namba chai because ndikufana ndiri ku South Africa saka yaburitsa SA namba. Unamba vaisa ni madza oma yava namba yogusa sei nokuti hello caller. Hello SIS MELLY makadi. Ndiripo makadi yenyu. Tiri right. Ini dongotoro hangu panyaya yekurepwa iyi. Amai vangu vakarepwa handiziri zvavo ndakarepwa. Asi nyaya yakadzobuda gore rino ndopandakazotoudzwawo kuti amai vangu vakarepwa vaine 15 years. Nemurume watete vaigara natete. Saka ndokwakabatwa vakarepwa amai vangu. But tichikura amai vangu vakazoshaya. But tichikura amai vangu vane problem yeruoko. Vaiti vakaita basa sitereki rinorwadza vaitosunga ruoko rwavo kuti ruoko rwangu rwakurwadza. Saka taishaya kuti chii chakaitika.
sevana tinokwanisa kubvunza amai kuti amama rukuru makamboitwa stay. So gore rinenge ndiri kuZimbabwe ndopandakazodzwa nyaya idzese ndopadzakazobuda. Nyaya ndopakazotaura zvanzi amai vako vakarepwa uye hanzvadzi yako yatoti hanzvadzi yako iripo iyi. Mwana uyeyuyu kuti waite mwana uyu imimba yekurepiwa wakarepiwa nemurume watete wavo vaigara kwatete obva wabatwa Chibharo nababa mukuru obva waita mimba. Asi nyaya iyi SIS MELLY haina kwayakaenda yakatsikwa-tsikwa nekuti amheno sekuru handizivo zvawakaitawo nemupasha wavo vakatsika-tsika nyaya. Amai vangu vakakura vakagara pamba nembeu mimba svika pakuzvarwa. Izvezvizvo mwana wacho mukomana hatitozivi kuti ari kupi. Saka zvinhu zvinongondirwadza ende pandakazvidzwa ndakachema. Ndikabvunza gogo vangu saka mune shuwa here naigogo kuti makasvika pakuchengeta mwana agozvara nyaya isina kuenda kumapurisa. Zvikanzi ndakazama kuti ndiende kumapurisa asi sekuru vako vakandiudza kuti kuenda kumapurisa pano hauchadzoki. Ende nyaya ikatsikwa SIS MELLY handiri kunyeperai. Gogo vachotora ipoti yakabva yangopera titozivi kuti mukasha naatezvara tii chakaitika. Nyaya yakangotsikwa-tsikwa ikapera kusvika amai vangu vakasvika pakufa grade 5 but nyaya ndakazoiudzwa gore ino apa ini ndatena 31 years ende zvinhu zviri kundirwadza zvisingaite. Handikana kunyepa zvinhu zviri kundirwadza. Saka ndingokurudzira hangu kumadzimai inini ndine mwana musikana wandinaye ari kuZimbabwe namai nini wangu ndina amai vangu. Ndinokurudzirana kuti wedu wemadzimai ngatitekeya nevana vedu vasikana nekuti izvezvi zvitiri kunoku ini ndiri kuno Cape Town mwana wangu ari kuZimbabwe handizivi chichiitika. Asi ndongogara ndichingofonera amai vangu ndichivaudza please mundionero mwana wangu nekuti ndikafunga zviri kunzi zvakaitwa amai vangu zvinhu zvinondibata. Zvinhu zvinobata zvisingaiti. Saka ndozvona ndokotaurawo ndichivakuridzirawo madzimai kuti wedu wee ngatitarisei vana vedu ngatitei vana vedu padhuze nesu. Ndatenda hangu SIS MELLY. Right, thank you very much Kola. Zvakaoma. Thank you Kola. Vedu wee zvakaoma asikana kungodzwa kuti mai vako vakabatwa Chibharo. Zvakangooma asikana. Right. Namba dzavamakochi dzauya. Namba dzavamakochi dzauya. Chiregai tichivabata vamakochi chaivo chaivo. Namba dzavamakochi dzauya. You have reached the mailbox of 773411806. After the beep, record. Madzibaba vakati vakadzima foni yavo asi regaitiza nezvakare. Madzibaba makochi vakadzima foni yavo. You have reached the mailbox of 773411806. Mukutora namba ka? After the beep, Mukutora here namba kuti tizovashanyira ku WhatsApp kwavo. Tinoda kuzovashanyira ku WhatsApp kwavo madzibaba. Nokuti hakuna munhu anodzima foni yake na 8 nema. you have reached the mailbox of 773411806. After the beep, record. Right, madzibaba vakadzima foni. Madzibaba vakadzima foni. Madzibaba vakadzima foni havasi kubatika. Anditi madzibaba vakadzima foni havasi kubatika. Anyway, hapana chakaipa. Right. Kavaripo here vamwe varikuda kuti vaningirire. Varikuda kuti okay, right inzwe. Uyu mwana uyu wedu we izi kutaura zvedingirigiri. What's this? Huh? Okay. All right. Right. And this kuziva kuti
34180 vanenge vanzi vatipiro handizivi regai ndiripite nhamba dzachitoni dzinoti 773 41 1806 263 773 41 1806 anzina yonatural handigari nebvudzi manje zvawatoona bvudzi nhasi kudai somangwana hurioni handigari nebvudzi hazviti tifanire mukadzi uyu because mukadzi uyu ari kuti haanavo saka toita kuti wange tikuharasa munhu nokuti atoni nyamba dzatonitumirawo dzakatonyorwa kunzi dzakanzi miretoni handifungi kuti vanodanana hamene kuti nhamba zvafambawo sei because even maseveral dzakatoita dzakatonzi baba vamakochi Race Rose Foster dzakatonzi baba vamakochi. Saka guys kana vari pamwe vada kufona guys concerning nyaya iyi kana kuti anything chakamboitikawo kwavari please fona itinzwe titaurirane tionesane kuti how far fona ititaurira tizo nyaya dzakadai dzorwadza guys. Hanzi namba yekutanga ndeyavo pamukadzi wavo. Oh, okay, ndeyavo. Amen. Saka vadzima yavo phone. Saka ndofunga vatofoni gogdara nemamwe makazi. Ndofunga makazi navaswedera nhasi. Because inyaya iyi ndakaipiwa nezuro. Ndakaipiwa nezuro ichangoitika but ndakati ndozibata chi nhasi ndayanzowana information zvakazara. Ndasingade kumhanya nayo. Saka ndazouya nayo. Hanzi varipo vanogara kukona uko ndozvaataura. Ndimaona. Saka napasina guys vamwada kufona. Hanza dzispa app. Okay. Right. Nyaya yese maizwa guys and hapana notanda kunzwa nyaya nditi. Mese maizwa nyaya yaka. Kola hello. Hello, Kola. Dzima imwe phone. Udoka iyo dotara nani? Ndoba kutaura wani? Okay, simele mapoti anoshandisa bad line. Vanogarepi? Vanoshandisa bad line 0772 handina airtime yakawanda. Mira. 772 84 60 69 772 84 060 69 772 84 69 All right, thank you Kola. Thank you Regativa Fonere. Thank you very much. All right. Right. Private number and diary. Yatikate uyu. Unganifonele private number. Unachida kufuna unifonele number yako unifonele private ushitise. Kola hello. Mashkela SIS MELLY. Ndashkela masera sei. Okay. Inindine muone wakatisiya nenya vamwe. Sezvo nekuchinja kwaisa syllabus yekuzimu cause handisi kuzwa kuti zvakamira sei. But nyaya yerep nekuita speak up zvinotangira mumba nekuchikoro. For example, I was born and bred in Gwera. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Muunga Primary School. So every Wednesday
taitini atinoti maclubs. So mwana wega wega aijoina kuenda kuclub yaanoda. I was in the drama school. So in that drama school taita topics akasiyana-siyana, like for example mazuva akanyanya kuuya nyaya yechiramu yaye taidzidziswa kuti there is a nasty look inobva kuna Uncle John, Uncle Tom, Uncle whoever. Muzamarepisi vane rimwe ziso ravanotarisa mwana naro ukapfeka chijini or anything chinobata. Taidzidziswa kuobserva that nasty look kuti munhu akakupa ziso rakati, ziso iri harina kunaka. There was what we were calling a nasty handshake. Varipo vanhu vanga vaine kakumhoresa kekuti vakakubata mumaoko, so vana banguru vakudhara vaikutswinya ruoko rwavo kana kuti kukukwenya mukati meruoko. I don't know if you are getting where I'm going. Takateerera. So zvese izvozvo kudrama club taizvidzidziswa. Saka paiti kukwaya bamkuroro pamunini kumba vakada kutanga that look iyoyo, me and my sister taitomhanya panze kuti waone here, he was giving me a nasty look. Then my sister was like, no, let's observe it again. And munhu ane unhu hwekubata vana, kurova vana twumagaro kana kuti kutswinya mumaoko, taitoziva kuti bamudiki nhingi or bamukuru nhingi vanozviti. So kuchikoro I think kuno South Africa vane vanoti life orientation. So kana mwana akadzidziswa zvese izvozvozvo, paanosvika paage inenge yemwana uyu, baba vakatanga that nasty look, nasty handshake, because mwana ataura kuti aimborohwa magaro. Kubva ipapo either anoona munhu unoudza ticha kana mai kuti my father or my uncle is having the nasty look or is having this. Pane nyaya yekuti vana dzidziso yese iyoyo havanayo. All those things zvinoramba zvichiitika kuti tarisai kuone mwana pazvakazobatwa mwana angatova ne-STI already. Vatomborara naye more than 30 times. Saka dzimwe nguva mabereki ekuzimu ngativei nemweya wekuda kuziva zvinodzidziswa vana kuchikoro vari palevel ipi. Nokuti kuno South Africa already at 18 vakutopiwa masanitary pads kuchikoro, vakutopiwa mapanty liners. So kana mwana agara aine knowledge yezvemanasty look izvozvo, ndikagara ndakadai so uncle vanondidai kana kuti dad vanondidai so, hazvizosiki pastage yavamai avanhasi. I'm not giving a mhosva yekuti vanga vasiri mai vaitarisa mwana, but zvimwe nguva ngativei nekuti vana vajoine makote zvingono joina zvemadance group zvanoswera vachirova dance 24/7, but vajoine maclub kuchikoro vanovadzidzisa awareness yemasafe mother, masafe fathers, manasty uncles. Zvese izvozvozvo ukada kuzvitarisa ini ndakazvi. Alright, mirai kola, chimbomirai kola. Chimburimbo kata mbijana. Bukata mbijana. Hello? Makadi. Tiripo, ndiwa makochera. Vamakochi muri kutaurawo nevanonzi SIS MELLY diaries. Vamakochi tiri very disturbed nenyaya pane maaudios abuda nevoice note renyu pamusoro pemwana wokubatwa Chibharo nababa wake kuno kuSA. So semadzimai isusu tinomirira madzimai nevana panyaya dzakafanana idzi nevarume futi vanorepiwa. We are so disturbed nemaaudios enyu ari kutenderera ekuti muri kuti munhu ngaabude vanhu vataurirane. Kutaurirana chii parepu vamakochi? Vanhu vakuti izosati nyaya ngaisandichatano kana kubvunzwa nyaya yake kana asidarira otongwa nemurayiro wenyika kuti akatadza. Mati nemaaudios andinawo mimi mataura kuti munhu anozikanwa. Akazidairira mukaverenga bhaibheri pane panoti munhu atongwa asina kuzidairira. Chacha ngaazidairi nokuti ini ndakambogara kakumba kwachacha iyi. Nai vamakochi chacharipi right now? Chachari kupi? Ndikubvunza chachari kupi right now? Mukati? Chachari kupi as we speak? Izvo ndazviti akavharirwa. Right, akavharirwa kudaro imi muri kuzviziva kuti anyimwa bheu nhasi, andi muri kuzviziva? Kuti anyimwa bheu nhasi muri kuzviziva handiti? Aiwa, handisi kuzviziva. Anyimwa bheu nhasi. Saka anonyimwa bheu asina kubvunzwa, asina kuzvitaurira, because uchipinda mukoti unobvunzwa handiti?
kuti case nyaya iyi unoibvuma here mushando tinoiramba handiti vanotarisa nyaya sezvairi and then opiwa so imisa baba zvikuru sei munhu wechechi tangu semadzimai tangu vedisturbed kuti how can a father say such things kuti munhu ngaabude kutaurigwane imi munofunga kuti mai ava vangangosimuka kuenda kunosungisa murume wavo just because mwana ataura zvinhu zvisipo amai kungoti ndofunga nyaya chachanani masangana neii kune dzakawanda dziri paseri dzekutoti chacha nemukadzi wake vaitatorara vese vaisatogara vese vaingova nemba chete mukadzi akatombotakura zvinhu akatoenda kumba kwavo muri kunzwa akatombobuda akatogara kwake ega chacha akamutora akamutunza saka vanhu avanga vasingatowirani zvekuti vakatozotanga kuwirirana musuna but nyaya idzi ndopatari chiti vanhu vanofanira kuenda unogara pasi onyatsoona kuti nyaya iyi zvairi kuuya yakaita iri kubva nenyaya yekuti vanhu vari kuwirirana here kana kuti inyaya yakaitwa nachacha kana kuti vanhu ava vagara vakuda kuburisa mugiraundi saka pane nyaya iri ndepekuti tatiri kuti nyaya inofanira kuenda uko kwete kuti vanhu vamhanye kunokomenda kuti chacha ari wrong iyo koti kana kuti nyika isati yaburisa kuti chacha ari wrong aiwa imimi manga mati tanga tarwadziwa tabatikana isusu sevanhu vanomirira madzimai tisabatikana pamataura kuti ngaabude azobvunzwa kuno nokuti pakwaanotori right now ndokutori right anonobvunzwa ikoko kwari anofanira kutogareko ndokwaachabvunzwa ndokuchabuda chokwadi ikoko plus remember this is not a word of mouth handiti pachabuda matesti anobva kumadokta handiti nyaya dzerep dzine matest kits mwana anotestwa kana mukangowanikwa muine simeni yababa muchinhu chemwana chete irep yakapinda sei simeni yemwana yababa muchinhu chemwana saka kwaari ndokwaanobvunzirwa ikoko hazvibvunzwi kwamugodhi izvi muri kuona mwana uyu ari kunzi kuno kwakaitika kuti nyaya yerepi semu iyoyo paakatorwa kuno kwakuine nyaya yakanga yatoda kuendeswa kumapurisa nenyaya yekuti mwana yanga abatwa paakauya uko akatoya aine kesi yerepi futi hazvina basa inzwa iva makochi hazvina basa kuti mwana yanga akauya nenyaya yerepi ikoko anga ane nyaya yerepi ikoko the fact yekuti he mentioned kuti baba vakandibata handika kubva zvandakauya kunoku iyoyo yega koti ndo ichaprova ndiri kuudzai inini kuti kune matest kit chero mwana vakarara naye 2 weeks ago vanotesta mwana panokangowanikwa pane chinhu chababa chiti chiri mwana chakapinda sei kana mazowanikwa muine chiri different handimaona yavawo imwe nyaya right now saka isusu patangoshora ndepekuti ngaauye ngaabude vanhu titaurira ipapo ndo patashora ipapo ezechenji hatimbotarise one side mwana ataura kana koti chaichaiyo inotoisa mwana uko obvunzikidzwa kairi katatu venhingi vave imeni vaveana vanozovabvunza chano mwana haana kunyengedzwa here mwana haana kuda here kusvikira azobuda pamunoona murume watongerwa makore akati anenge abvunziswa mwana aonekwa kuti ichokwadi saka ndizvo zvatiri kutauraka ndozvatiri kutauraka imimi vechechi panyaya iyi hamukwani nyaya iyi ine vemutemo imimi vechechi itai zvekuti musangano wenyu wechechi kuchechi iyi regai itwe nevemutemo ndo vachatora chacha vomubvunza votora mwana masicha wekazi ndo basa ravo vachatora mwana vomisa pakona vakadzi vechipurisa vobvunza mwana kwete kuti kuchechi kupi panyaya dzerepu isusu kana azobuda manje sechechi futi tinozomutora kana azobuda but imimi manga mataura kuti kwanzi ngavataurirane anowithdrawa imi mati ngaataurirane anowithdrawa nyaya dei manga mataura kuti kana chechi yavo kana azobuda obvious kana abuda muchechi menyu mune mutemo wenyu antomova musa paspecial kana kuti nyaya ndizvo handiti kuno kutotopa 5 years kana munhu aida upombwe wakadai hatisi kuzviramba muri right ipapo pa 5 years dzenyu asi paiko zvino kuti muti kwai munhu nyaya ngaiwithdrawiwe aiwa nyaya withdrawiwe takatoitarisa isusu vana SIS MELLY vesocial media vamakochi nyaya takatomirira kutoti totoda justice and we are going to protest kusvikira chokwadi chaita handika toda ngoti mutemo uti kana vasina mhosva vachabuda kana vane mhosva ngavagare ikoko vachekwe nechinhu chavo kana zvichitoita kana aine mhosva anokusungwa nemhosva saka imi mozomutonga kana abuda apedza 25 years dzake kana 50 years mozomutonga 5 years dzenyu kwaiko zvino chatirwadza isu changa chatitsamwisa ndechekuti ngava withdraw nyaya titaurirane aiwa iyi haine cheche kwamugodhi iyi ine mutemo ndoda kukorekta ipapa hanzvadzi yangu ndoda kukorekta ipapa hanzvadzi ipapa ndandikukorekte ipapa kuti kana maaudios enyu ari kupengerera ari kutenderera yakaya zvokwadi munorohwa navanhu musititi musingasi mukurowerwei handimaona makanganisa kutaura hanzvadzi kurohwa zvedaturo nokuti zvainoita inoziuya kuchechi ochitongwa nemurayiro ende handindotonga vanhu venyu kuchechi kutori nevanhu ikoko kuri kusouth africa ikoko vakuru vakutoti hatatainzwisa ndokunga pane pepa rikutotenderera
Saka imimi muri kuda kunudza kuti kana nyaya iri kumapurisa kudai soya iri kumapurisa muchaenda kunotora munhu kumapurisa kuti mutenge munhu uchechi. Hatiende kumapurisa tiri kumumirira nokuti kwaanozouya anotoya muchechi. Kokana akazouya muisa hatisi kuramba kuti kana azouya paanozouya ipapo mozomutonga muchipa 5 years dzenyu hatisi kuramba asi kwaiko zvino tatichikumbira kuti musataure mastatement amuri kuisa mavoice nzekuti kwanzi munhu ngava withdraw case mai ava kuti mutaure nemunhu aiwa munhu anogara ikoko mutemo wotonga nyaya kana awanikwa asina mhosva ozobuda mozomutonga kuchechi kwenyu kana awanikwa aine mhosva anogara ikoko kana azobuda after 40 years ozodzoka mozomutonga. Aiwa isi problem kana atongwa nenyika chete kuti ndozviripo kana akatadza nokuti akamudzora makawanda chabuda apa ipapa achidzokorora achidi kana kuri kuti atongwa nenyika kusvikira paextend iyoyo isi hatitongerwe munhu nenyika zvedu tinotomutora tomuisa kuchechi. Aiwa uyu sorry henyu vamakochi panguva ino iko zvino uyu tiri kumutonga isu venyika panguva ino uyu wemwana uyu tiri kumutonga isu venyika imi mechechi chimbomirai mekwamugodzi chimbomirai tichazokupai munhu wenyu kana taona kuti haana mhosva kwaiko zvino imbomirai isusu venyika timbotonga. Kana akapedzeko kwaita 15 years tichanomutora tomupa udzedu. Exactly mukana azopedza plus yekuti kana muchitaura nemwana imimi munomuvhundusira mwana muchivhundusira mwana muchiti kune mwana wakamborepiwa wakabudei baba muri baba imimi mungafunza mwana kuti kwai wakawa sei pawaibatwa nababa mungafunza mwana mubvunzo wakadaro kuti kwanzi pawaibatwa nababa wako waiwa sei wakawa sei mubvunzo ungabvunzwa nemwana ari mwana wenyu mukabvunza mubvunzo wakadaro imuti pasaka pawangu achato mwana wangu wawa sei mubvunzo wakanaka iwe baba kuti munobvunza mwana wakadaro. Nyaya kana tichibvunzwa mai dzinotosvika kwese ikoko pakubvunza mwana ne13 years kuti wakanzwei mwana ne13 years anozivei mwana 13 years uyu asi mwana mudikika ane 13 years kamwana ane 13 years mwana uyu akataura mai vake mwana uyu ane 13 years saka muri 13 years munhu mukuru here aiwa bati pakutsanangura zvakaitika hatati chero mwana ane 7 years anotsanangura zvakaitika chero ane 7 years chechaiye mwana ane 7 years ari kuita grade 1 anotaura zvaitika kuti ndarohwa naningi iye mwana wamuri kuona kwai mapurisa achatomubvunza iye iyu wamuri kuti hanzi abvunzwe achatobvunzwa zvinodarika ati haabvunzwe ndiani hatina kuti mwana haabvunzwe handiti tinoti tinotobvunza vana vacho tise mutemo wacho totobvunzawo vana handiti maona stereki mwana uyu tatomubvunza but ndati mamubvunze mwana kuti wakanzwei pawaivatsa nababa wako hakuna mubvunzo wakadaro unobvunza mwana kuti wakanzwei kunonzi baba wako akuita sei demonstrata kuti baba wako vaikuita sei pavaikubata ndo zvinoitwa ima hamusi mupurisa kaime kuti mune right yekubvunza mwana kuti baba wako wakanzwei baba wako achikubata you're not a police officer imimi vamakochi hamusi mupurisa imimi inzwai tiri kuti mai vake ndo akatotaura nyaya iyoyo muri kuzwaka mukazwa audio rataurwa namai vake vakataura zvavakataura kuti mwana ndakamuona achinhuhwa chii baba achi muri kunhuhwa chii vakabva mai vacho vakataura zvokuti mwana uyu akanga achitobatwa kuseri kweketeni achibatwa mudhinga achidiaki mai vacho ndo vakanga vachitaura muri kuzwaka ndinawo maaudio ose iwayo ndinawo maaudio ayo mai vachikusanangurira imi mukazokumbira kuona mwana munozati pamutemo chako chako hamuna kodzero yekubvunza mwana we13 years imimi pamutemo hamuna kodzero mwana uyu ane 13 years ari under age anobvunzwa neve mutemo chete hamuna kodzero yekubvunza mwana ne13 years imimi hamuna anobvunzwa nevanhu vemutemo vechikadzi zvakare ndivanomubvunza kwete munhurume vechikadzi ndivanomubvunza kuti mwana anobvunzwa kwete ino handikari kutaurika ende muchaona kuti iye kana mukatobvunza kwakatoya vanhu vakawanda South Africa vakamubvunza mwana iyi hazvitobvumirwi nokuti mai vemwana nokuti matoita zvakanaka mandipa aleti iyoyo mangwana ndichienda kumba kwamai vemwana ndinotaura navo hazvitobvuminzwi kuti munhu vabvunze mwana ne13 years mibvunzo yakadaro anobvunzwa chete nepolisi nevanhu vechikadzi kumapurisa kwete vechirume hani muri kunzwa saka iseni era iri kutoitika iyoyo kuti muri kutokukumudzana mose muchikukumudzana muchienda kunobvunza mwana kuti mwana chii chakaitika inini pandakataura namai chacha ndakataura nawo kawani but maaudios ariko hombo ese ndevanhu vari paground vari kusvika kumba kwachacha vachitaura naye vachikanda maaudio vachinhingirira isoso kuda kutobvunza imi sevakuru vechechi yacho yekwamugodhi imi sevakuru vechechi kwamugodhi imimi muchinzwa vanhu vachisvika paground vachinobvunza mwana we13 years and youare okay with it muri right nazvo pana kuti musitope kuti no uyu mwana mudiki uyu 13 years handiti ngatimirire tinzwe kana kuti handei kukoti tinonzwa ngatimirire tinzwe chokwadi kubva kuna kukoti kuti zviri kufamba sei muri kuenda kunoisa mwana pakona mwana ane 13 years muri kumana paaudio makamubvunza imimi makamuconfusa akapedzisira nenyaya yekuti makamisa pakona mwana akapedzisira kuti handina kubatwa ndakazobatwa nenyaya yekuti makama kutoconfusa mwana mudiki uyu anochinja handiti mazviona
Saka imimi sevakuru vechechi please titirewo favor ka honai vamakochi ndokumbura mutitirewo favor handiti hatisi kuda kunesana nechechi yenyu hatisi kuda kunesana nemba tine mutsindo tine noise yekuti ka tinogona kunesa zvokuti chechi yenyu ka mukatadza kunyatsopinda makasununguka asi hatisi kuda kusvika ipapo titirewo favor. Can you have a meeting nemamembers enyu ngavasitope kuinterrogata mwana ane 30 days about this nyaya yave kumutemo nyaya ngaite mutemo ngauite zvemwana musachisidzire mwana. Chamunokwanisa kuita manje ndechekuti chiitai kuti mai vacho vachengetedze mwana uye chacho wamuri kuona mukomana tikakupa mamwe mahodhi ake ekuhama kwaita umwe vanhu achivatuka achidi ndinazvo zvese ine wakamboita futi mwe musika wayake yeyuyu yakamboita futi yeyuyu chachau ane zvinhu zvakawanda zvaaita saka pamuri kuona vanhu vachitanga vari kupopota pasocial media kudzorera zvibhagera zvairova vanhu saka inyaya dzekuchechi idzodziya dzamuri kuona dzekuti chacho wacho aisatoitikawo saka vanhu vari kutedza kuti vamugarisa basi ende hapabude vamwe aiti anopabuda kana asingapabude right vari kuti hapabude ndio vatiri kuda kufamba nawo imimi semunhu wechechi sababa vakuru munotaura zvakanaka wani chiregai kuti maaudio enyu atenderere muchiti mwana ngavawithdraw nyaya titaurirani imimi chingotaurai kuti regai zvakadaro mutemo ngautore mutemo ngauite zvaunoda ngautonge zviri fei iyo zvandandoda kuti muiteka dai kuri kuti ndagona kulinka magurupu maona kuti ina handisi magurupu enda handisakana gurupu 1 yandii mukabvunza vanhu vese handisi magurupu otherwise kodi yavakatora ndeyavakatora iye ndikakanda magurupu muchaona kuti vari kuamerica vari kupi vari kungokomenda mumwe achitaura zvaafunga pamusoro vamwe vatori kusouth ina ndigari kusouth iyi ndogara kuzimbabwe ndakangobvunza ka1 pazvapera vanhu vakutongotaura chibvunzo kuti zviri kufamba sei kuri ndakazoramba nyienda mberi but macomments aamukati munyaya imomo nevanhu vari kuenda paground nekurwisana chacho akamiswa basa basa anga achitoita basa akamiswa atori out of wakuru achiramba achita nha muri kuona saka zvese inharo dzaanengadozi ari kumukira vakuru dzatsuva yarusanga nezvakanyi saka zvese izvi zvokaizvo zvinhu zvokuti zvaakumuwirawo isu hatine kana chachakuru kuti akaita problemu anofanira kutongwa nyaya yekoyoneswa but kuti yakabuda mari mwezuru inofanira kunyatsoonekwa kuti ari wrong here kana ari wrong ngaende kujeri but kana asiri kune mufana mumwe akazokanda odi achiti ndomuburisa here kana ndoregera handisiri inini ariko mufana akatokanda odi iyoyo anomuburisa akamira sani chimuudzai mufana yeye kuti kwanzi takakumirira vaburisa uone mubvunze danzi vaburise muburise muti achaburiswa nemutemo achaburiswa nekoti ndo ichamburisa kuna munhu anoburisa chacha mutemo ndo uchati okay kana tiri kupa beu chakupa beu dzoke musokati ende ari panze papo tinenge takatodzvara vanhu vatinenge tichiongorora mamovements ako takamira sei because right now vana vese havasafe kusvikira approviwa innocent vana vese havasafe aiwa kana akatadza zvakitadza kana kuri kuti akatadza nyika ngaimutonge sezvainofunga amen. Thank you very much baba ndokumba mtinotisvisirawo kuchechi kuti ndichataura namai vacho nawo nemwana ako ndichasvika komangwana taura navo imi motaurawo nevechechi kuti regai kunointerrogata mwana uyu regai mutemo utore mikosi yawo imi momumirira panodzoka mozomupawo 5 years dzake mutongo wekuchechi imimi dai mamagona kuti musvike kuningi maingonoitawo security yacho mutoonesawo motaura nemwana monzisa nyaya kuitira kuti dzive kuu ini ndataura navo kudhara ndataura navo bachana ndisiri kuziva nechekuti pane vanhu vari kuramba vachiinda kunointerrogata mwana vachitora maaudio ndozva ndisiri kuziva but mwana mai ndakataura navo mwana ndine koze kutaura nemwana ndakataura naye handitika so ndichataura zvakare mangwana ndichataura futi zvakare navo handiti this has to stop mirai mutemo uite basa rawo mukabvunza mai chandakataura nawo ka1 handazombotaura nawo ende mwana endakataura naye ka1 pamakaziva pandakabvunza ipapo ndopega handazombotaura nawo aiwa pakanaka nzvadzi tatangoti tikutsiurei kuti matauriro amakaita idzi nyaya dzakadai kana musinganyanya kugona kudzitaura idzi musadzitaure honai voice note atenderera nderenyu mamwe asara iri renyu ndo rafamba pamberi nyaya dzakadai inyaya dziri sensitive zvisingaiti inyaya dziri very sensitive mufunge hadzisi nyaya dzekuti munongokomenda njee hadzisi nyaya dzemuchechi dzekuti vanhu vanongonzi taurai zvamunoda aiwa inyaya dziri panobatikwa mwana Chibharo kana anybody Chibharo for that matter pane zvakawanda zvinoitika because kana kuri kutakabata Chibharo zvechose ndikuziva makochi mwana uyu atove damaged for life atove damaged goods andimaona and besides kuvaviwa kwemwana imi muri munhu mukuru kuvaviwa kwemwana panhengo zvinotaura kuti pane zvinenge zvitoitika mukati andimaona tu mwana anogona kutopiwa kana chirwere chaichocho nababa andimaona chirwere tisingatauri zvokuti nhumbu chirwere nhumbu kana anayo koraiti mutemo chaona zvokuita kuti angapangaitwa sei but chirwere plus chero dai akasita chirwere mwana uyu i13 pachazosvika 30 years kana 20 akaroorwa hazvifi zvakabuda maari mwana uyu matokanganisa upenyu hwemwana zvachose
Aiwa pakanaka as long as tiri pa same page hanzvadzi yangu tatangoti tsiurane ipapapa. Hatisina mukana wokuti tigone kumubvunza indogara kuZimbabwe but dai papa ine mukana wokumubvunza takatomubvunza unaichamwari wakazivamisa sei chii wakanga wabatwa nei ichokwadi munoti pane pangakudzai kuti ndakarepa munofunga kuti pane pangakudzai kuti enda ivata nemwana imi munofunga kuti pane pangakudzai kuti enda ivata nemwana wangu isakatobvunza nezvemushonga kana kuti hameno kana chiri chokwadi hapana munhu anozvita zvinomo saka ndosaka zvati ndazokutsvaka nanhamba dzenyu kuti ndiuye kwamuri kuti munogoti kwaingaaburitsiwe titaurirane vataurirane sei ndopapa tirwadza ipapapa because mutozviziva inu zvakaipa ende zvinoitwa nevanhu vanoita zvemushonga pataida kutaura ndopataida kutomubvunza wokuti naichamwari imbonyazotiudza ndezvemushonga pano wavatora pano hazvisati zvaitika kana muchechi medu zvekuti tinoziva kuti pane munhu akanyenga mwana wake hazvisati tozoona tichitangira pano zvino wasvibisa zita rechechi wasvibisa zita rechechi zvakanaka yanzvadzi yangu regai tisacharamba ichindira mberi maita basa thank you mukawamuna nene nenyaya kwamuri kuti nyaya handidi kudzipindira nyaya dzachacha murambe kudzipindira aiwa ndinokuupdatai zvakanaka yanzvadzi allright baba vakunyepedzera kuzungaira guys kuramba zvinhu zvavakataura muaudio kuramba baba vataura kuti kwanzi mirai ndiplay maaudio mirai ndiplay maaudio kuramba zvinhu zvavakataura baba kokuchinja fast kuchinja fast kuti shuwa mutemo ngaudai kuti kwaitotora vanhu vedu tichitonga kutora munhu akarepa munhu munomutora pai asi ndozvavanoita kuZimbabwe naimi inzwai right chiri kuitika ndechekuti pamwana pane paari kuramba ukadzoka pane paamboitanga ari munokubika mberi achinoti handizvizivi saka izvozvo ndo zvakatoti confuse kunoti saka mwana yari kuti handizvizivi vanhu vari kundifonera ngambomira timbohwa zvinhu ichichi saka isu saibinoti hatina chokwadi saka twati kudai chachari yaburitsa nyaya iri nyaya yekuti nyaya takataura ndianushu hello ari kuti kangasa maaudio kuti angoningirira patakatofona ipapo papenda nachikove nedzimhama dzadziripo saka inyaya yangoningira nokuti yanga yakatofamba itori nevanhu kutara zvekuti isu patakatobvunza isi taitobvunza nyaya uyu munhu ikao sei nokuti already muchechi nevanhu vese munhu anenge achizikanwa munhu kana achizikanwa mai pakatoipa isusu kuno tinozikanwa zvokuti ipapapa kana zvese zvamuti pakundifunga zvakavigwa hapana kana wani mutakomana wacho vanenge vatori kupolisi kwese kana kuri kuti muzonzwisisa kuti shuwa yakavigwa ndogona kupai mamwe mainformation amusina ini ipapo papolisi nechii nekuti vakomana vechechi munhu anenge achitozikanwa zvekudarikidza zvamunofungidzira ndofunga its public figure kune iye anonzi chachaiyo imi mukamutarisira kufamily zvaanoita vamwe manje hamuzvizivi bvunzai kana iye mukadzi wake anoudza tinoita sei vamwe isusu kana munhu aita zvivi hazvine kuti mukwasha wangu ndiani tinotaura tozogadzirisana but wakavhiringa ine saka tikuzoti kana asvika pakona pakadai ndopatoita kuti vanhu apa wakavhiringa asi next time hatifukidze zvinhu kana nditi ndofunga tingataure nyaya tichiti ndichacha muningina saka regai tifukidze aiwa tifukidze like iya kana maudhiyo hatimutotaurai munhu ari transi hamunhu wokuti hatisi wekuti inovigika kana mbichana kana mukadzi ake anoziva iye mukadzi ake ndari kutokandira futi kuna vamwe vanhu zvinondi kutonzwa mamwe maudhiyo ari kutobvone mune vamwe anenge aitotaurira mukadzi wake saka haisi nyaya yekuti inovigika kutongoionekwa muri nyaya yekuti da kungoona kuti dai apafambika but still nyaya yacho ingori pachena 39 but tinongotiwadza ndichongozoti chachanga abude only iye kana mukazomuona achagudza kuti mukoma apa ndakanotisomusvina kusvika azitaura kuti mukoma shuwa ndakasvita saka aiwa hatisi kunyanyopa ningirikina zvedu kuti kana muchitopafamba fambai chatiri kuda kuti munhu abude chete hani muri kuziva masiwaka kwachatiri kuda kuti munhu abude chete hani mazvinzwa
vakuramba twa 8 tinoda imi baba vatonyesera voga inzwai chatiri kufarira kuti munhu abude as long mabackground akabuda achiita haisi dambudziko kana asinawo futi haisi dambudziko but chatovara ndekuti ukomana munhu anotadza zvinowanika kana kuti hazviwaniki saka isi pane nyaya panyaya yekuti mwana ari kuti chokwadi omboitange chisiri chikobuda nyaya yekutaurwa kunoona mama ari kunotori varesitsisi vachionesa kuti pane munhu akatomubata mwana akadii pakaita kusungisana kwakamboitika chii saka taatova nekutonetseka kuti ndichacha here kana kuti ndeuku kana kuti chii saka koti ndo inozotiburitsira polisi yakuburisa kuti whats the exactly zvinhu zvakaitika ndezvivi nekuti kuri kunzi kune nyaya dzaadziripo kundotora saka isusu maakona takuti zvisatsatane chokwadi ndofunga pane ng'odio pari pandakatoti mwana ngavaende paground vanonga kuti siti true ndoti mwana akamboti ndizvo omboti hazvisiri zvoitange pamwe mwana ari kutinwa kana asiri kutinwa saka zvine confusion izvozvo but imi kana muchiti maane chokwadi saka zvakanaka muchipfuurira mberi motiudza kuti zvakamira sei nokuti chacha asi munhu wokuti ndingatadze musa ndofunga kana atori kuno kuzimbabwe anotira kuzogara kumba kwangu ndokwaanogara izvozvi anenge achitoziva kuti mukomana zvakadai zvakamira zvakati saka haisi nyaya yekuti ndosatoti kana hama mapo zvakatonaka chimira ipachiri isusu tinozongonzwa naye abuda kuti mukomana akunzei zvotenda ndatomubvunza kuti what the exactly zvawakaita uchitaura andotiudza sambofungidzire pamwe andiudza andotiudza mukomana yakamira so saka hapana problem ito right mainzwa inyaya iripo iyi but zvisinei zvakare guys zvisinei guys zvakare tichida kunyatso kungoti mwana uyu anga ari kosen panyaya yake tongomirira ngatimirirei mutemo tinzwe mutemo handitika since pakubudawo futi information imwe muri kuinzwa yekunzi kuri kunzi mwana uyu anga akarepwa nasomebody else kunoton ikatoitwa police case handiti information yatatisingazivi yazobudawo nababa makocha anti mashona saka let's just wait and get the verdict from the courts handiti kana akarepa mwana zveshuwa uyu deserves to go to jail handi kana paine any something chiripo because patacho chiripo ndechekuti apa kapa nyaya yacho vene two sides guys tisikadi kutaura nhema kana tikudi takamira pachokwadi nyaya yacho vene two sides pane imwe nyaya side ratasingazivi one nekuti baba namai vanga vakarambana panomaona nekuti baba namai vanga vakarambana iri side tasiri kuriziva tarinzwa apa nababa handi mashona two nekuti kune imwe police case yanga yakavhurwa asati achipinda muno asiya kuzibaba achinzi mwana anga akarepwa saka patove trick apa guys patove trick but chiripo isizvo chekuti takutongomira tinzwa kuti koti inoti kudii tinzwa kuti koti inoti chii ndo zvatovepo guys ameno kuti mune fungo dzipi kana dzakati sei but ndakatochidzamisa pfungwa dzangu apa zvataugana babawo ava makochiwo futi kapa patove ne two sides apa patove nenyaya 2 apa takutomirira koti ndo ichatiudza kuti hatina kuti maisihle mazhantu hatina kuti nokuti akarepiwa hakwasi kurepiwa tikutaura kuti kana pave nekesi yekuti mwana uyu akamborepiwa patove ne two sides dzenyaya handika and remember pari kunzi vanga vakasiyana baba namai saka takutomirira koti right now kuti tinzwe koti kuti inoti chii because kana anga akarepiwa nemukomana uyu kana anga akarepiwa nemumwe munhu uko akazorepiwa nababa zvinongobuda panoitwa matesti handika simeni yebaba inongwanikwa irimo handiti simeni yemwana yemumunhu umwe asingazikamingwa iripo handika but manje chandiri kuti nitimire kutora saidi chekuti handiti patove trick tinogona kufamba niri kuti zveshuwa baba vakarepa mwana vozowanikwa baba vasina simeni iri mwana hani muri kuona pacho panenge pari trick apa taita noise tapopota muri kundinzwisisa mukundinzwisisa tinogona kumhanya nepoint yekuti akatorepa zveshuwa baba vakarepa mwana wakadii tikaita noise handika then madokta wako zvatataura kuti mutemo ngauite basa rawo ozita basa rawo handimaona kozonzi pane chibaba chakawanikwa chi mumwana munoona tinenge yatove trick but still chero koti singatichonge zvekuzimu guys pa fair chaiko chaiko handiti vanotesta vanonga chitsvaga zvababa ava baba pavakavata nemwana handizivi anyway ine handizivi tongomira kunzwa kuti koti inoti chii anomaona tongomira kunzwa koti inoti kudii because mukugarisa kwanoita hanzo should always take the child side right ngaitimbonzwawo kola hello kola hello
right munhu akanifonera hanzi I hope this audio gets to court. Yes ma audio tichameka sure kuti tione kuti zvinofamba sei hanimona tichaona kuti zvinofamba sei nokuti baba wacho wane msikanzi wofuta baba vacho navanotonge vanotorioneka mweya yake kuita zvinani basa rese. Hello yes dzimai phone imwe iri kumashure uko. Ndiri live. No, doesn't seem like it. Taura yenyu ndakateerera. Okay. So ndakupindira pataona baba makoti kekunzi vanga vakarambana. All right. Yeah. So really, I'm very close to the mom of the child. Oh, uri very close na mai vemwana. All right. Yes, Right. I was there for that incident. I want to tell them that every marriage, they fought only for like 5 days. All right. All right. That was before Mana Arek. And Mananga started. It's because Papa it doesn't make sense. Right. No, now now we are hearing the story, the full story. Remember Tambo Taura, and you wanted privacy, and you just have not gonna kufonera. And this year it's not kuinzwa. Yes, Budo na baba kocha. And more. Now that we are weka takunya sons bisanya guys shahiri takuchinzwa nyaya manji. Hande ni nyaya. For that woman, because she's amazing, she's a great woman. All right. Yes. Right. It's totally it's totally wrong. Yeah. It's totally wrong because is he a police officer? No, he's not. Yes. He's only a friend. Because I don't know whatever the relationship right now, but he doesn't have any right. Why did he record that call in the first place? Can I just sympathize now? Amen. Why? Yes, I'm with you there. Why? There I'm with you 100%. I record that call because I have some information because we come with it. But my information here, Right. At least now we get the story, guys. Murukunza kuti vanhanzi vanga vasina kusiyana. You hear me? Why? Because Murumaka started to talk about he was very lazy. What I think? I said, let's talk about it. Just talk about Saka uyu chacha uyu anotorine problem chacha hiyo kau. Chacha anotorine problem chacha hiyo. Itafona ni WhatsApp. Okay. I think for you in the end of the I didn't feel good. All right, sharp. Right. Hani mukona guys ka takuchinzwa mndoza tete shida pana baba guys pa tinozeti ma diaries detective hani munoziya tichida kunyanyeso dzibvuti yazodzukisa because ticha kuzonshamsika kanisa ndogora ndikuziva kuti inini mu experience pana ba diaries ka ndakuziva kuti kunozoti wafamba nenya kunozobuda chimwe chipisi chongo usina kuudzwa hani muona senge ichi shawira uyu ndambotaura naye antika ndambotaura naye sawira but angasina mpenga anditsanangurirawo zvese izvi azitsanangura because zvatibuda nana babachi nababa vamakocha bururu angasina kungandiudza ini ndatombotaura naye akatoti bekutanga kati no comment
panyaya iyi ndikati aiwa handiti because pana kuti SIS-MELLY vanenge vachitoziva hanimwana ndikati aiwa handisi palive handika plus I just want to let you know kuti we are fully behind you guys handiti whatever zvakatika kumwana uyu ka inini nemadhiaries tiri kusaidi kwenyu handiti ndopazotaura neni angatoda kutanga achitoramba taura neni handiti ndichiti handisi kuda kunzwa nyaya yenyu ndine maorders andinawo kudhara handiti ndakuda ndikuzivise kuti we sympathize with you whatever zvichaitika tinenge takamira ne because ndanzwa maaudios ari disturbing ekunzi murume uyu ari kunzi ngaabude ndozvakatomuudza uchikola uyu ndikati pane maaudio ari disturbing ari kunzi murume ngaabude ndo handirwadza ndoaita kuti ndikufoni nditsvage namba dzandikufonere kuti tinemi hakuna munhu anobuda. Hello caller. Hello? Yes caller. This is SIS-MELLY palive now. Chaipo. All right. And ndichiterera nyaya yababa wakaripa mwana yazondibata ndeuyu wamakocha mazwa statement ravataura vachiti uyu haasi mwana uyu. Kwanza asiri mwana naini kutori neproblem naini saka vanotoona mwana ye 13 semunhu mukuru kwai haasi mwana bozi ndo statement rataura achiti uyu haasi mwana uyu saka handizivi kuti kana waipo anonamata wakamugodho wacho handizivi kuti vanhu vakuru vekuchechi kwavo vanotangira pamakore mangani ungati basi rotizwisise zvimwe ndo doctorate ekuchechi kwavo nekuti mwana anenge tinezasi mwana ndozvandishamisa ndopandikuyo bhozi isusu vamwe titorowo ana baba but kana munhu akubata mwana ne13 years even akura ne20 chache angori mwana wako ka hazvimeki senziwa saka ndo I think ndo yemwa kesi yemwana wokuzoshaika kuZimbabwe yokuti vanoita ma-early child marriages ekuti mwana ne12 years akazinga afane achibatsirwa because kana vachiti hanzi haasi mwana that means kwavari vatoona mukadzi pamwana ne13 isi tikuona mwana ivo vari kuona mukadzi ndosaka vachigona kurara nema12 years ndizvo chaicho so chimwe chinhu chinoitika manje pamachechis aya vanoda hukuru wada hukuru wogumisira wabata mushonga saka pakubata mushonga ndozvinhu zvinovavhiringa pakuzobhozi hazvitwi nemunhu arinomo anenge akatorasika njere kudharadhara munhu anenge achitopenga so zvatota inini chikumbiro changu ndechekuti vakuru vemachechi avo ngavambomire kuda hukuru nekubata mushonga ngavangoite zvechechi yavo kana zviri wapanzwa here hanzvadzi panzi kwanzi nevamakochi vachitaura hanzi iye chacha uyu akanga akamiswa kuchechi kudhara but anga achingoita basa rake ukuru hwauri kutaurawo hanzi anga achiita basa rake asi akamiswa kuchechi kudhara munhu wacho hahanzwi wapanzwa that means inyaya yeukuru zvataurwa izvezvo inyaya yeukuru munhu akamiswa kuchechi nenyaya yemusikanzwa apa pari kuramba chimwenderera mberi hukuru ndozvinonetsera machechis because vanhu vanenge vachida kukura kuti ndini muprofita ndini mufundisi of which is wrong. True. Chimwe chinhu mari haiiti zvekuromberwa mari inoita zvekushandwa vanhu toenda kumabasa tichishanda mari kwete kuda kuita nzira dziri izi nezvi zvinotikanganisira mhuri. Thank you very much, Anzazi. Thank you. Right. Guys. Ava vanhu ngativanyaradzei ava guys. Ava vanhu ngativanyaradzei. But true guys, ngativanyaradzei vanhu ava. Because truly sishuwa muromo yoenda ndazvikanga mwasi ndauwa muromo yoenda tukanzi hasi mwana ushu. Saka kana siri kuona mwana pamwana wayo vari kuonei. Kana vasiri kuona mwana vari kuona chi? Kola hello. Kola hello. Hello. Maswera sei? Imwe point yatinotora ndeyekuti zvoni avati zvoni kachacha has angasingarari nemukadzi wake. Vanozvizivirepi? Vakazvizivirepi? Saka hasi kurara nemukadzi wake ndarari ndosakabata mwana. Takunyatsa kuianalyza manje nyaya iya.
hauri nemukadzi wake saka it's okay kuti abate mwana tikadzokodza tikazviteerera conversation amaiti nemurume wayaka anewo nyaya yake yemurume wayati True. yes okay sis Melly. Thank you very much, Kola. Thank you. Takuchasa chipenengura guys. Amen. Kokuzoti kwanzi Chacha is a very famous somebody. Isusu tinozikama kunoku we are very tino nanozikama kunoku. Kwanzi mumwe atati ndimuburitse here. Mbona ndimuburitse here. Anomuburitsa hawo. Anomuburitsa hawo. Kola hello. Hello, mbakadiko tete. Ndiri raita ndazimurise iyi. Ndaida kuti paudeva kupita mwanawo. Zvazvinoita manje kana munhu vachinge kesi yadarika information yakawanda ngachirega kumanya kutenderera zvikuru yamirira kudare zvakaita kuSouth Africa manje mutemo wacho manje ka zvaunoita manje unogona kuenda both sides manje wobva kwanzi hello takateerera kubva kwanzi murume uyu pamwe anoda kuenda kubrain evaluation akanzwa romanje yake vanotora nguva kuti vanoongorora kuti baba wina vari normal here ndo chinhu chokutanga ichocho sei akarepa mwana uye akarepwa wacho saka panapa manje panoita manje ka munhu nyaya yake ichatora time straight ichienda maprocesses aina akarebesa especially repiwa yayo saka panapa ida patience manje vanhu vanenge vachiita bozi koti mutaro kati munhu anofanira kutariswa kuti pfungwa dzake dziri right sei akarepa mwana yatoreba nyaya iyoyo saka nekudaro chikuru dira anoda kuita ndeyekuti inini kana nyaya yaenda kukoti sezvizvi muchimirira kunzwa kudare kuti chino chikudii exactly kana mwana akasabvunzwa zvakanaka panoda munhu anofamba nemwana manje anoziva mutemo mai vemwana hallo takateerera handei panoda munhu anofamba nemwana anoziva mutemo mwana uyo ngachirega kuva nechii WhatsApp achikomunikera nevanhu mwana ndivafanira kutotorerwa foni haasisina communication nemunhu wese then poita munhu anofamba nemwana either advocate or somebody else bababata then kana makata hakusina munhu achataura nemwana kusvikira yapera nyaya iyi uyezve nyaya iyi inenge yakuda social worker kana kuti zvinhu zviite nyore kana nyaya yakaripotewa chakakosha kunokonza kuti social worker ndokutanga munhu anofamba nemwana izvezve ngachikonza kuti social worker kana konza kuti social worker bomba information yese maaudio zvese zvekutaurwa izvi poito zvoplazi kana murume akati haagoni kutaura chirungu nemwana haakwanisi kutaura chirungu panoda interpreter saka nyaya yacho naka iri very tricky pakuti munobudirira nyaya inobudirira but matendekero ayo mandika anotora time because murume akati akainterpreta akati anoda zvakati akati evaluation saka nyaya inogona kuema saka nyaya yakakota ndeyekuti mwana ngaave nemunhu anofamba naye anoziva mutemo anoziva masteki takakosha kutora mwana izvezvi moenda pana social worker hallo takateerera handei takateerera avainda pana social worker ndovamudauda zvese zviri kuindirana nezvekucheki zvekumutsva zvekuzimbabwe zvese social worker anonyora ripoti iyoyo anobva aisa kudare kana aida kudare ripoti iyoyo imimi mune mwana mune makabvisa nesocial worker ndochitokutanga toto imimi muine mwana nasocial worker then kana mazoti imimi manje munofanira kuita rehurumende pakuwa kuita rehurumende dorinefamba nesocial worker aipa pakaprotekta mwana mazvizisa saka kana imimi chakakosha panyaya ika mukaita kukonsulta social worker today mangwana ndomuvhura vakuita mapatodara social worker social worker achakuda zvizere ende manyatsowana information iri simple pakuti nyaya inyo kuita nyore pakuti social worker achapa report kuti ndakasangana mai vemwana vakatipa report yakati inosaaita kuzosukoka baba mapazvizisa right kana madaro nasocial worker kana maichaya vanokwanisa kukonsulta social worker todi tapa stage yakadii pamai akataura zvese kugara kwakaita nababa nomwana uyu saka kana madaro aiyoyo majika imuchamunoita maja akanga akuda kuzidai kuenda kunani
kuna social worker ndiani kutaura nemapurisa ati social worker akatidza mutemo manje pastages ari masora bozi krimukaita zimtemuka obviously information yakadzara but social worker akataura ari aribvaridza pastage yakati plus nyaya idzi manje zvinoita manje dzorekodwa manje papadera majeka ya dzorekodwa I linked to see it depends. Kuna social worker might approach a journalist or other political of Tiagadaro. And most of the approach a journalist. As in your actually record what they was in a recon card. This is thank you very much. But machechi vadhara vekuzimbabwe avo vakatorapika bread kudhara kana munhu akanzi munhu abhinywa automatically yatowe kumapurisa hazvitadi chechi mukati kana zvokutanzi uyo kana uya takutoka kudii baba avo vatori is very edward vatori kumashure nenguva zvachose chaiko hakusina that character of worshiping because kana kazoyati akutoka taurira nayo itai zvakati ivo dera vakawaradza ndibaba chaita vanoziva zvavari kuita vadii kukwira bhazi vauye vangodei vauya kubva vaya vachiti vari kubirira mai nemwana zvese ivo takakosha chavanofanira kuita vanofanira kuprotecta mwana kudarika baba ya ndizvozvo unoshanda kumutemera hanzvadzi unoshanda kumutemera hanzvadzi okay wori advisor saka nyaya dzenyu especially kana mwana under age anoenda vaya social worker okay saka imini kana munoita manje munoenda paclinic iri nearby ndipo munoona masocial worker ipapo aiwa vari kuzvinzwa mubhururu wamai vacho angafona uyu ati achameka sure kuti mwana ari protected. I think ari kuteerera saka achatangirawo ipapo. Saka wati unoadvisa mazimbabwe nzanditi munobata papo nhamba yangu zvazvinoita vateteka nezvekuti kana mwana akazi abatwa iwase kuenda paclinic vaenda paclinic kuona social worker maona social worker tine nyaya tinayo kumapurisa ndiri mwana akabatwa ndopa munotangira peno unototi nyaya yenyuka inozokuitira iore pakuti kana muchienda kukoti kwacho muchitaura nasocial worker wenyu anenge aripo ari kuapdeta ivo zvinokuitira iore mukufamba manje ndizvozvo chaizvo because mutemo zvavanoita manje unobva wati baba vanofanira kunobharirwa kungwa kwakakwana here ya nyaya dzacho ka saka ndatenda hangu kana mazosangana nezvimwe zvakawanda munondibata munondimuza dokuadvisa ifuti more kuti tinokwanishwa sei ndinotori neimwe izvozvi yatopinda izvozvi yandikutoresponda izvozvi iri apa iyi saka musaenda kure pane iyo iri kutoda advice nokuti hapana kutomira zvakanaka munhu waorera mujere mumwe wedu muzimbabwe nucho saka musaenda kure kana tangopedza iyo iyi ndobva ndatongopindira iyo yemunhu iyeye alright maita basa dzvadzi yangu tinotenda bye manje baba vekwangu vari kundiona patv musitting room tv yavo yakuoverride noise volume yedu kunoku yakutakunzwa zvavari kuona ikoko right pane here mumwe ari kuda kupa pfungwa dzake kune vangu achifona tindire mberi pane imwe yadopinda apa iyi nyaya iyi pega achifonera vangu achifona bheka tisaita kuvavharira panze ya vana vedu havasi safe guys ndochokwadi ini chero kuti abuda aende kumall chako ndee ndichitorokwana ndee ndichitotla vana zvoto unotorohwa nehana kuti mwana shuwa waenda unonosangana nei kumall ikoko unototla right fona vachapindega tinde kuti the next person
Hanzi can you have a lawyer? Probably chikunetsa manje malawyers edu echizimbabwe naye ari kunetsa manje tsotsi hope. Ndozvikunetsa malawyer edu echizimbabwe ari kunetsa. Hello caller? This is Mary. Yes, muri sei? Okay, this is Mary. Adina hangu malda kuti gaga. Amangosha vakapo. Nemurume uyo kurepa mwana uyo. Vanenge vane ukama hwakasimba. Vane zvinhu zvavakaitirana nemurume uyo ari mujero. Zvinova izvo zviri kuita kuti zvivape pavo yekuti ngaabude, because vari kutovhunduka kuti akasabuda pamwe achafukunura zvimwe zvinhu zvakavanzika. Because pavanga vachitaura pepeka, ndakati tinyatsonzwa pamaodhiyo amaisaya nepamavafonera kuti vazotena vakapabuda. Hatisi mukuona. Saka munyatsona baba ava havangatauri kuti mwana ane 13 years. Okay, batai magada. Batai magada. Mwana ane 13 years. Mwana ane 13 years anoziva here kuti batai magada. Saka munoona kuti baba ivo baba vacho vamangoshivawo. Vamakochi. Vanotodina zvavakaita. Zvavari kutozivana zviri kuita kuti zvivape pavo yekumubudisa kuti abude. Bozina ndingade kubudisa munhu akaita takaipa. Ndinoti vemutemo ngavamboita tione kuti chii chiriko. Handiti? Chokwadi chinobuda nevanhu vemutemo. Kwete kuti toti imi vakomana onai kuti munhu uyu ngaabude. Chavakuda kumubudisira chii? Plus akaenda anoenda kumba kwavo kunogara kumba kwavo haana hama dzake. Vane secret iye yavakachengeterana. Vane secret, pane jipi iripo iri pazasi pamangosi yavakagarira yavakuvhunduka iri kuvabaya kuti zvinomurume uyu akazodai zvinhu zvangu zvichazofamba sei, kana zvichazomira zvakadii, kana kuti achavhundura here, achazotaura here. Pane kakuvhunduka karipo. Right. Pane kakuvhunduka nyazotarisisa isisi Mary. Nyazodzokorozai maodhiyo yayo. Muchanyazova kuti baba vane kakuvhunduka karipo. Wanda hakuna mubereki angade asina mweya wehurepi. Vakatorepa vakawanda nemurume. Right. Vabatana vakareperwa mwana wamunozivani vanotopenga zvokupenga zvezvekuti warepesa mwana wangu. Mwana wangu azorepawo oita. All right, caller, thank you very much. Makoza chakuwandisa. Thank you very much, but you are saying the truth though. Mataura chokwadi. All right, thank you very much, caller. Thank you, Regaitins Gevam. All right. Hello, caller. Oh, hello. Yes. Mushe kanjani? Ini zvangu ndangoti ndongotaura zvangu quick one. Ndada kutaura pamusoro pakola vabva before ava advisor. Pamusoro paadvisor vaveka. Inini ndinoti hangu advice yavo yangotore hazina kana nemusoro wese vatoita kunge zvinodza kutodefendawo zvavo chechi zvavauya pasitaro tambizo kune maprocedure anotorwa vanhu vachazoenda kusocial services vachita sei kumapurisa ofest kunoziva mapurisa akatotirenwa kuti tatoziva kuti mwana uyu neiji yakadai so achanida counseling achanida social services munhu angatenge kaenda kusocial services izvi azvinapagwa vada kudzileya process saka advice yavo yakafa ende haisi kutedzera first step kumapurisa ndokuitwa second ndokwanochekwa ndokuitwa zvinhu zvokuti handi social service tinechi zvino zveafter saka inini ndaona kunge opinion yavo yange iri bias ndongoti nzvenga handakada pandambowanzwa kana vachida kumboendawo kana kuti vamboda kunyazotaura zvevictim zvokutoto and vari kushow remorse and nayo because ezvinezvi panguva yene mwana yega because ndoona kunge makauta yaka akutoita
vana vanotogurumwa vasiri vadiki woratidzwa kuzviri zvikunομalizwa utotidhara totinozoya manje tozvikatirisa koya yakanaka kudototi ende social services kuzoti processing kuenda kusototi muzimbabwe yakareba kana kujulia process mapurisa zvichete zvakada kutaura. Alright, zvakanaka Kola. Thank you very much Kola. We are Nikis. Reba diaries. Kola, hello. Right. Kola, hello. Hello, Mama Sarasei. That's good, Mama Sarasei. Kakwira nyaya yekutaurwa ndikuinzwa iyi. Ndida kutaurawo pamusoro pemunhu anonzi makochi. Okay. Right, makochi tinonamata tese, nyangwe babawo tinonamata tese vachacha. All right. Makochi muprofita anozikamwa nditi. Right, but ari kuda kutodzivinga nyaya. Kutodzivinga panyaya idzi. Ngagare pasi. Ngagare pasi. Kutofunguta kuba kwate kosa chafumura kuopuliku. Right. Ngagare pasi. Vamaine bhora Kola. Hey. Agara pasi. Ndobva tatanga kutaura neachacha kunosungwa vakuva vakasungwa nditi. Vamwe vari kuzvita vakuru venyaya idzi ngavanyarara. Vachacha vanga vakamiswa kuchechi nenyaya yechibambi yekushungurudza mukadzi. Hokoyo. Hela. Mazuva apfuura ayo. Vanga vakatomiswa. Tinogara tese kumaraini kumwe chete tonamata tese. Okay. Vachacha vanofanira kuti vasungwe. Vamakochi ngavadzokere kuZimbabwe. Ngavagare kuZimbabwe ikoko kuhopuli ikoko. Ngavagare ikoko. Tinotogona kutozonesana zvino siriri zvinhu vanhu vechechi nekuti nyaya iri kurwadza munhu wese. True. Right. After that, mukadzi ari kutoshungudzwa ane mwana ari disabled. Vane mwana chimwe chidiki chiri pamuzasi penguyo wacho kubatwa ka. Ari disabled kutaura kunoko. Mazuva apfuurayo mai vakasvika pakuisa statement ndakufa ini nevana vangu. Saka ndopane nyaya. All right. Zveshuwa vanhu hatirege kuita zvokuita vatsukuzivana vari kutoda kubvadza nyanga vasungwe vese ngavasunge vamakochi avanenge vari kudlawo futi vana muZimbabwe kokoko. Ndopari kutesa ngavarege kuda kupinza chimweya chavo pasi vangade vakazviona kugara kuti munhu ari kuita upombwe yes saka ari kubata mwana ngavarege kuda kupinderera bwega nezvataura navamakochi. Saka Kola chacha uyu nyaya dzeupfambi dzakakambizwa kuchechi uko wanga achihura mucheche. Aiwa angatori hure ukana munhu anomiswa basa pachechi kuchechi kwamugodhi ka. Haunenge wahura. Neupombwe kazhinji kacho anga achitonesa ende vachivharana mumweya imo mune mundimi tichongoitwa vana vesangano. Nai Jesu muchitorigwa zvipo zvenyu. Ndopane nyaya iripo. Ndoteke nyaya yacho ndozvandangofonera bazi kuti ndikuzivisei kuti vamakochi vashoka ndogona kuti valinga kubhirobhirwa vanoona mateko kuti kudzifambirawo sevakadzi. Dzifambirei madzimai aiwa tafara zvikuru sei madzimai kumugodhi hamungasvibisirwi chechi nokuda kwevanhu vakuru vanenge vachitwai dziri maprofita echechi ekuda kudhistroya kubata vana Chibharo kokuzotwai mwana here wasi mwana uyu mwana 13 years baba vanorevei vari mufundisi muprofita wechechi. Vamakochi vatogara vatoendese vana vavo kuchikoro pachavo vanodzidza rega vana kuhopuli kuhararo. Vanodzidzisha here? Vanodzidza vachogona kuzotora mapesinals akawanda. Mukadzi akafa vakasvika pakurohani vakatadza kutonga musha wavo ngavaite kwazvo vana vanoende kuchikoro vanodzidza rega. Moti kuita ikoko vozoda kutonga izvo vanorodza vana avo vadiki vachikanganisira chitendero mani. Yeah, there's more to the story for sure. Muri right madzimai. Thank you very much nekumira neumwe wenyu. Rambai makamira naye. Bora mberi handei takakutsigirai isusu hedu isati sima apostori but takakutsigirai. Tinotenda vatode kutisvibizira chechi ndasvotwa ndosvika zvandapona. Aiwa shuwa hamungamborigi kushotwa mufunge. Hamungambotadzi kushotwa. All right, thanks madzimai. Right madzimai mugodhi vari kuvava. Madzimai kumugodhi ari kupenga kuti sitiri vana mai aiwa I like the spirit.
I like the spirit in nemadzimai kumugoti. I like and they are challenging these men, these so-called prophets. Vari kuchallenge nemadzimai anzi atina kana pressure nazvo. Bamungati kanganisiri muchechi just because mune muchishita vakuru nekuda kwenya muchihura mumachechi. Pamberi nemadzimai guys, isichedu kusapota madzimai aya. Isichedu kusapota madzimai chete. Toda kuita. Right. Kola Madzoka, hello. Hello, Tadzoka, ndine mvunzo pane vanga vachitadzi taura zvisirizo. Amai indakamboshanda kumatare muno South Africa mazvinzo musakeperwa. South Africa munhu akakamhara nyaya yake ka mutemo unoenda pakati mapazvisa. Unodai pakati so anoenda pakati 50-50 uku 50 uku 50. Ndini kana zvadaro manje chakakosha chimwe chekuti even hati nyaya yakapangarwa kudhara ndichi. Right. Mchazozopiwa aitongwe musati pasvika pokunzi mwana anorifiwa kuna social worker. Social worker ndiye achatipeya nyaya kuna doctor ndiye achaudza zvekuita. Because mwana uyu haatongwe aine 13 years. Haakwanisi kumira pamberi pedare akadaro. Anofanira kutovere anenge achinzi ndiye anenge ari guided ari over 18 years. Mapazvisa. Saka avo vari kutaura havo kuti vari kutaura zvokusikira udi rimwe chete asi pandiri kutaura nezvapoka ndebe kutaura ndakamira pakati uku 50 uku 50 pakuti mwana uyu kunzi anzi amire mukoti ari ega hazviiti. Right, panofanira kuve nemunhu anenge ari padhuze nemwana anokupikira nemwana akasimba pozita social worker nevamwe vehurumende vachabatsira kana kungava neroya kungava nechii but mwana uyu achanga achitaura pachadiwa interpreter futi panyaya iyi kana ndichida kuti mutazozona kumberi kwataenda nenyaya iyoyi kai ndichada kuiteera nyaya iyoyi mutazozona kuti zvandaichaura ndezvechokwadi kuti nyaya yenyu iyoyi ikaika mukoti iye murume wacho iye ari kutongwa wacho akati haakwanisi kutongwa pasina interpreter satodhakwa yeah, that one iyo is effect iyo kana ukangotaura kuti handisi kugona language yemuno handisi kugona chirungu wotomira kutagwa interpreter weshona kana paachazowanikwa ndo pachapamba nyaya yako asi wakavharigwako uri mukati namba yakapinwa ndega munemo namba yakapinwa hanzvadzi apa pakapinwa apa namba iri pinda hamusi kuiona sehanzvadzi iripo hanzvadzi ndega munemo manga marova zvekuti dhu yakapinwa namba enderera mberi hanzvadzi saka zvinoitika vatete nezvekuti kana munhu akangoti handikwanisi kutaura zvakati munodzimbomirai ndozvokudei ndakatamuwana anointerpreta wacho ndochoje kuti akasaka kubva kuna social worker uko akufaniri kuchirwa munhu anofamba nemwana plus information zvese maaudio zvese zvazvaka kune kufanira ndo inini ndakupa kuti ndokune strong ground yenyaya yedu isusu kumaaudio nekuna social worker nekuti saka department iroro ndo rakafanira kukwenenzvera zvakanaka mapazisa pandoda kutaura saka kuna department ika social worker neremwana panofanira kuve nemumwe munhu futi wefamily kana mai vacho vanofanira kumira nemwana vachitaurira because mwana haakwanisi kutaura anokwanisa kutaura but mwana haakwanisi kuzotaura zvakawanda because ari under age mwana uyu ndizvozvo amene handiziva hangu kana kune vamwe vanoziva matare zvatotaura kakwa munhu ari below 18 anofanira kunge ane mumwe munhu anomiririra alright no kuti nini stage ndiyoyoka ndoitanga ine munhu anofanira kufamba nemwana achienda kukoti every time munhu iyeye anofanira kubva pakutanga kusvika anopedza nyaya iyi zvakanaka because pachaita miss of information futi animopadziza pakuti mwana achazenge pakutadza kutaura zvimwe plus mwana uyu achataura pamwe anogona kusangana nemupurisa ari muafricans anomuziva ndozviziva akadaro manje inenge yawesi kuchirungu kwacho pamwana haatokwanisi obvious saka anofane pachada munhu kuti mwana ataura neshona otanga anoturikira wacho futoturikira futi zvechirungu saka nyaya yakana iyi itaura kuti pachatorwa mwana statement ka inyaya yakareba yekuti is not an easy story but inene hamuna kuenda pakati pakuti nyaya iyoyi ka inofanira kuve iri careful nyaya dzakadaro rapist ka hadziri kuchidwa information mufunge alright thank you Kola thank you very much regai tinzwe vamwe but handizvozvo muri mutrack chaimo saka for it nyaya iyi ihombe pakuti haifani kuchidwa information saka munhu anofamba nemwana nekuenda kuna social worker zvoita zveshe zvechirekodwa pasi zvichinyorwa saka munhu iye anofanira nga akasimba inini ndokusakirwa ndiri kuna social worker nemwana because ndokutanga kuine nyaya dzokusapota isusu zvekuti munhu asungwa kudare manje remuno muri very stubborn muchaona kuti
kana ari jaji akaitoka anoenda pakati so kuti munhu anotopa freedom musungu atachake futi kuti akangoti atakutaura neshona kana kuti anorwara achachi zvitodzosera nyaya kumashure saka kwakakosha kuvateteka ndiko kuti mwana nekuna social worker nekune mwana nemunhu achifamba nemwana ndokune basa itoko ndokatofanira kunyanya kusapota ikoko tenda hangu. Alright, pakanaka dzadzi yangu, thank you very much, thank you neadvice. Tapanzwa apa kuti kwai kuchada kuzo right ngatidzosere macourse kune vamwe vari kufona ubeki. Guys, namba dzekufona dzakapinwa, namba dzekufona dziri pinned, namba dzekufona dzakapinwa guys, namba dzekufona dziri pinned. Harichi ngatifonei pa namba dzakapinwa, ngatifonei pa namba dzakapinwa, ngatifonei pa namba dzakapinwa. Caller, hello. Yes, caller. Maswera sei? Aiwa ndamboza maini waswera sei? Andaswera. Nada umotoroza ungutsigira kula wachitaura vari right kula bozi. Nyaya mwana inofanira kuti rekodwe pasi. I think mwana anofanira kuti ataurira sisa wambofona vachiti vatora mwana ka. Vagare naye pasi futi vari vega vari tuwisa recording pasi. Orekodha zvaanenge achitaura zvese arege umuti ataure. Ega. Orekodha uchengeta audio anenge ataura asina kuiswa pakona asati kana vari vega mumba imomo vari tu umborekodha umbotaura vari tu then uchengeta audio conversation iyoyo because already nyaya iyi yatocompromised. Avo vanhu vari kutaura zvekuti hanzi kune mumwe munhu akarepa mwana hakuna zvakadaro, hakuna mumwe munhu akarepa mwana because dai kwanga kune mumwe munhu akarepa mwana paakabvunzwa namai vake achizovati konda kati ndibaba munoita sei, dai akangotaura munhu iyeye kuti aiwa because mwana paakabvunza mubvunzo aitoziva kuti takati ndibaba mai vachanetsana panapa namai but still akazongoenderera mberi nekunoti ndibaba handi mapota. Dai kwanga kune mumwe munhu it was easy for her kuti angotaura kuti aiwa ndeuyo akandirepa ndiri kuzimbabwe. Zvekuzimbabwe izvo pakutogadzirwa imwe case kune vanhu vari kutomhanya parallel lane nenyaya iyi vari kutobuilda imwe case against mwana uyu kuti mukomana abude mukati. And it's unfortunate kuti mwana akashaya lawyer akasimba rekumiririra murume uyu anobuda anoita walk free. South Africa anoita walk. Lawyer akanopiwa zvavo nestate kana achirida. Lawyer vanopiwa nestate but problem nemalaya estate SIS MELLY rinenge riri weak. Havatori nyaya serious. Rinenge weak. Havatori nyaya serious. Mazulawyer estate hatori kumwe nyaya serious. Kuti atomboda kutobvunza kuti padare papa nelawyer kana 1 riri kuCape Town ratoriwo nyaya iyi ramirira mwana uyu. Because estate haaiti. Estate anokunyudzai. Anokuperekedza ujere. Rokuperekedza ujere restate. Anokuperekedza ujere. Because already achitaura nemapenzi ari kuzimbabwe anosima profile nemari ndo vakatovhiringidza mwana because ndo vakavhundisira mwana vakatyisa mwana audio anga abarwa nefebos audio akaotara kutochinja narrative yake kuti aiwa kuzva ndikuvhundisirwa panapo because iye anga achitovhundisira mwana akasingatauri nemwana saka avo sisi vakagona vakatora mwana. I think problem yari kungoitawo imwe ndeyekuti vari kutotaura kuti vanogara kwakati vanhu vanodai kumba kwangu havafaniri kutotaura kwavari nemwana. Mwana anofanira kuendeswa kusafe house kwekuti hakuna anosvika because South Africa mune problem yechinhwani unogona kuurayirwa. Yes, nyaya iyoyi. 200 yes 200 rand inokuta kuti ufe then nyaya inotsakatika because ndo maevidence acho ndosaka muchiona mapurisa vachiti vakabata nyaya dzakadai vanototi victim naperpetrator havafaniri kusangana havafaniri kutaurirana but apa is compromised because perpetrator ari mujeri zvake but ane vanhu vakamirira paground vari kutaura nemwana so nyaya iri kutocompromiswa ipapo mukutaura kwavari kuita. So I think mwana anofanira kutoiswa kusafe house wekuti mwana haafaniri kutaura anyone haafaniri kutaura nawo. Even my social worker, they must be careful because money talks. And mazona, Bible rinoti money answers everything. So panobudiswa mari dzakareba ipapa munhu akabuda achifamba tozotaura muna January panapa munhu abuda achifamba kuti nyaya yakangotsikwatsikwa yaenda fuchi hazizogona kudzosera upenyu hwemwana mwana system already like cheese. So nyaya inofanira kubatwa zvakasimba ende pada lawyer rakasimba rinomirira kusaidi kwemwana because vanhu vari kukompromisa nyaya iyi zvakanyanya because especially vari kuzimbabwe vari kutopindira idzo nyaya dzinotogadzirwa dzekunzi kwakamboripotswa nyaya kuzimbabwe inyaya dzinotobuildwa kuti dzisapote kuti uyu hazive wekutanga hazive akarepa hani mazoni ende handimonzwa nyaya dzavataura dzekuti hanzi tamana kutogadzirwa ipa kutobuildwa case
ikesi imwe kunobuildwa se-evidence yekuti inozonopinda naye mukoti yekuti inogona kunozonza hanya iri compromise saka munhu kana akachifana kupiwa 15 years takumbosevei compromise because time dzakaita saidzo dzinofanira kugara mujeri hadzifanire kubuda imhuka idzadzi havazi vanhu avo because 13 years haazi mwana wekuti ungambofemera pamusoro pake unenge uchidei unofemera mwana ane 13 years kutura befu pamwana ane 13 years kana kusanyara kwacho uyo anofanira kuenda kujeri uyo zisibedi dainandi aiwa taitoenda unoimirira nyaya ndo nyaya dzatinoda kutonomiririra idzi because uyo haafanira kubuda anofanira kuenda kujeri ndizvozvo. Right. All right. Thank you, Anjas. Thank you very much. Caller, hello. Hello. Zima iPhone imwe kumasure. All right, thank you, Anjas. Thank you very much. Hello. Hello. What you saying, Mascara saying? Mushe Mascara say. Just get right. Auntie, I just wanted to 2 cents wodzangu panyaya yemwana iyi. Inini zvangu sekuziva kwangu ndisingazivi zvangu Zimbabwe ndoziva kuti colonized nyaya dzezvongomomwe izvi. Mwana uyu kauyu akuda inonzi safeguarding. Mwana haasi is not safely guarded. Like this man who just spoke who said kuti mwana anofanira kunge achitori somewhere kwasisingatongozikanwa location kuti ari kupi. Aine mapurisa and usually what they do kana mwana ari under age haamiswe mukoti. Mwana anoiswa murumu yake ega achiona achitaura zvichirekodwa vanenge vachiona kuti iye asanzwe kutya kuti aune vanhu vese iye anenge achingotaura namajistrate ndokuti anenge achiona vamwe vanhu vese havaone. Kana pana amainini vake that's even good vanenge vakagara naye imomo asi amainini vachona vanga varegere kuda kubvunza zvakawanda zvachinzi vanogara naye pasi otaura hapana chekutaura pana chekurekota nekuti zvinokompromise izvozvo futi vanenge zingava kuti manga makutaura nandoti achinge nyaya zodai ngavangoisa muromo zipi ivo voenda nemwana wavo neuinnocent hwake mwana iye navo mwana anonoiswa kana ivo kuti vakasamisa murumu they've got the right kukumbira kuti mwana aitwe video link mucourt ndo zvinoitwa vana iyo inotori right yemwana ende mainterpreter akabva vanawo mainterpreter vanenge vava kutongotozvautini vana police station zina nyika zina mainterpreters ekuti unogona kutotaura naye pafoni achidudzira zvautaura naye pafoni they don't know if you have to be there physically saka yacho ndaibatiro zvangu pakati but yandibata because ndinavana vasikana zvakaoma anyway maita zvenyu. All right, thank you very much caller, bless you. Thank you. Wow, I'm just going to take one last caller panyaya yemwana uyu guys tipinde mune imwe inenge inoda ku amen. One last caller kana aripo. One last caller. Right, kana pasina pane uyu wosho regaiti fonere uyu watiri kufonera iko zvinezvi wakadosungwa uri mujeri handitika watiri kufonera iko zvinezvi uyu udori mujeri as we speak handiti munhu akatosungwa ari mujeri asi wakapinda hake nefoni yake wadove negora arimo asina achitaura kuti ndanchibvunza ndanoda kufona. Alright, caller, hello. Yes, what do you say? Tiripo zvedisu taurai zvenyu. Inyaya inini yandibata zvakanyanyisa nyaya yavachacha izvi vanotora advantage yechiprofita kuti vanokwanisa kuita zvavanoda pamwana. Munhu angaite zvakadaro pamwana waakazvara ropa rake kushoresa chechi kushoresa rudzi rwese kuzvishoresa vanhu vekuziva ava ndabatikana zvisingaiti wovana kuziva vakazi taisa musoro pamwe chete penyambo panotaurwa nyaya chiri kukoti taenda sevakadzi tanomirira mwana uyu. Amen. Ndozvatiri kutsvaga kuti madhayaris ari kucape town muindeko musi wekoti muinde nezvimakadhi zvenyu ndozvatiri kutsvaga kuti musi unondi imbonzwai kola
ndizva tiri kutsvaga kuti vakadza kucape town vanokwanisa vese musi unonzi ari kupinda mukoti moenda nezvimakadhi zvenyu zvinenge zvakanyogwa handika kuti he must not get bail handika no to rape handi mazviona ehe kuti asabude ndozvatiri kutotsvaga izvozvo vanhu vakaita semi vari kucape town ikoko. inini takatozvipira ndinotori nevamwe vangu vatokwanisa kuinda navo tinomirira nyaya iyi. ya mukadaro munenge magona tinenge tinisi munenge mune support yedu tinenge muchita live muri kwetichionawo ani maona saka imimi kana ona ikamadha kana marongana ikoko Cape Town handiti newo mari comment section tinesi toda kuindawo handika vamwe vedu panapa kana marongana mada chikwata handiti mondipa namba ndozomuita kana chigroup chenyu chiwhatsapp group mondipa link ndopari Cape Town mopinda mungamwedera 10 kana 12 kana 15 muri bho makadaro tozokupai mapassenger kuti munopindisa pangikirapo tichikuona muchita live muriko kwanzi 14 kwanzi koti iriko musi wa 14 December. ndinotogara mudhuze navo maichacha ndinotogara mudhuze navo ndinotovaziva zvakanyanyisa. Alright. Ende tinoda kuimirira nyaya iyoyo kuti chokwadi chibude pachena sezvachiri. Right. Hapana baba vanoita zvakadaro paravo. Right, good. It's like mune support mu comment section. Ya munenge mune support mu comment section. Asi musakangana kuti musazowandise zvokudaro. Handika mongoenda chite munoita munoita ngikiri ma demonstration yenyu peacefully muripo. And let's see how it goes. Hanzi musi wa 14 saka imimi chiteka group kenyu ke WhatsApp kamozonipa link ndopa mwe Cape Town da kupinda kuti ati mudi zvizvenge zvirongo zvakanaka mufambe bho. Alright, chega comment section ndone vanhu vacho vari kupinda nevaita because ndive vamwe vakadzi vanogara muno munzvimbo macho nemadoko munogara maichacha muepizeni. Alright, pakanaka. Ndikuona vakatowanda chaizvo comment section saka pindai mu comment section muone. Okay. Alright, thanks. Right, iyi ndo support yatinodai. Iyi ndo support yatinodai yakadai so musi wa 14 December. Chivo chikuitika nenyi kiri. Musi wa 14 December guys. Ndo support yatiri kudai semadzimai uku ndo ndabva ndafara manje. Uku ndo kubatsana kwakanaka chako madiaries right. Regai tichimbofonera uyo ari mujere uitiwe. Zvaningi. Asi watoregwa phone. Phone yake haisi kupinda uinda. Asa haina battery. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Hello. Moro. Makambiwa ngoma. Ndiri right uri sei? Ndiri bo. Konda uri right wanda wauchionga chichema voice arise munanga chichema iri. Zvakoma akuchema ndachema. Ko kwai kudi waenda kukote? Enda. Svika ichi? Vaigora munobuya. Munani? Iwo haurevesi. Juni? Nezvokuti zvisa 3 years wakakuvharigwa naiwe. Juni? Yapora yakatopera. Apa zvazvo kukufikisa izvi. Wona chichaitika cho panyaya yako ndekuti icharaswa. Icharega ichatongwa nyako ichazongosvika pakuraswa but zvangofanana because chidei wakakutonga kadei wakutopedza mutongo wacho. Newe saka uri sei mune covid imo mumasozi muri vangani izvozvi? Wangori kuchipatara? Kwanga wachinzwei? Saka wasei? Makawanda here varimo mumasozi momo? Takawanda. Necovid iyo mave vangani izvozvi? Haikona matiri kuna 40. Asi akura seli yacho? Yakakura. Pakubvumidzwa vanhu ekuzokuonai? Vakubvumidzwa. Asi munotanga mabhuka. Panobhukiwa. Saka tobhuka pai? Pane nhamba dzandinadzo dzinobhukiwa pareception. Ndipe hedzo. Nhamba dzabhuka dziripo. Nyaya munoona wenyaya yakadururwa yakona regange stories. Alright.
Ko ende zvakoma. Ko buya wangu naye uripo kure wokudonhedza mwana uyu. Unonyepa. Ikapera kabuda kaenda ukasara iwe. Mhepo dziri kusumuka muning'ina. Mhepo dziri kusumuka. Mhepo dziri kusimuka. Yakaraswa nechitatu akatobuda. Ipo pakafa mwana. Chii chakaitika? Akazenga ningirira atopinda mukoti here. Akazenga nzi ari fit here kuti akazodeclarewa kunzi anga achirwara pfungwa. Zvarakatoshanda basi. Saka todi kochagara hurumende because wedu uya ndikuna kuti hapana zvaari kuita ini. Idaro hako zvitori nani. Akabuda uya pakafa mwana kudaro munhu akakanda mwana pa 4th floor. Handibona kuti mutemo chona iwe wenyaya iri pachena kudaro uchisara mukati. Udze vana dudzirai vambofambawo iwe. Handi munoita zvekufamba here imi? Handi munoita zvekufamba here kumba kwenyu? Ndati kumba kwenyu handi munoita zvekufamba here iwe? Dei vaudza kana dudzirai vambochifambawo nokuti hadza mhepo idzi. Saka une vamwe vanyuwani here vekuZimbabwe vakapinda imomo? Ko uyo wanga chini namba ndiani uyu muZimbabwe? Mobi wakaitei? Wakaba hembe. Hauyo hembe undobuda manje wakapinda rini? Wakapinda mwanzi wapera pasero. Asi aukutonotoza mbusira mangwana. Ari kuenda kumarimandi? Akutenda kutonobuye kunopowa faini yake. Wanga runopowa faini? Manje wosara woga here. Vediwe ngati vemasika ende ndikwa ndiwa tove longest here handiti? Unari kuya uchinda uchisara urimo. Ende zvogwadza uchiya uchigamuchira vanhu uchinda urove vanhu iwe. Vanhu vanongoya uchida kuinda uchingouya uchachikusiya. Kana vangoda zvokuvhairira vhairira kiya vanhu mukati imomo. Idzo namba dzacho dzekubhuka. Ndikationi. Waisa baiku WhatsApp? 012. Alright. 012 314 1956. Alright, nongobhuka ungofana kuda kubhuta na aleta kuchera hodanti. Ndoda kuzoona waleta sivande ndakapedzera kumuona kukoti. Alright. Uchiri paPretoria? Hanzi tipe namba dzake tiburise fast. Alright wini namba ndinadzo. Namba dzake ndinadzo. Ninadzo namba aiwa vedu ngatimuburise basi kana zvanyanyisa wagarisa vedu we. Zvodo svita 3 years naye machingo irimandi. Achingo irimandi naimi. Nasi ndapererwa chaipo ndapererwa. Wabva kukoti nasi? Kwadi kuchema mukoti mwakana kuwafendera muimomo kufendera mukoti kuti vahwedzitsi hazvitariri kwanzi mawitness anofanirwa kuuya kubva kuZimbabwe nekuda kweCovid saka iko zvinoseta haina mari plus zvina vamwe nemusoro saka prosecutor wangu murungu wandaiva naye kuti originary ndiye wanteerera iye uya murungu uya apa kutoita zvokukufikisa kuti uri musimba chete apa. Akuda kundifikisa zvekuti iye unoda mwana handiti unoda mwana. Nyaya yako ndazopera power manje. Haende unopera strong. Asi detective wacho unenge unoti taurike naye nokuti wakambotofona achida. Detective achina basa manje nokuti nyaya yakoti. Haachakwanisa pa nyaya detective haikwanisa kuti nyaya kana deyanga ichiri ku police station but yakoti amaoko mamejustice ya manje. Haachina zvachakwanisa kuita.
Deyanga kuti next year January kana February zvazviri nani. Kwero zibankura kwa rambo shikako kana. Kunewe tuwa wani picture na baba withdraw case. Ndambona ntaura na mimi wangu mwana zanzeme wangu achitubanzita kamboza makuya nawo uruiri kudini kukoti anti vakarambirwa kuwithdraw ndikati ivo kana vachida kuwithdraw ini nanga inavo kwaikuti straight vongonopinda nyika vaikuti avapinda kuti ndoda kuwithdraw nyaya yangu hatizuri ndopinda musi apa ivo fufutika vano withdraw saka vati kudii vati ndichaona kuti ndovaona rini ndichaona ndenda rini pachakaenda ruviri navo painokuti vanga vakuti mwoyo wangu waguwa kugwadza munhu wagarisa hanzi kana withdraw yave kukoti unogona withdraw kana iri kukoti unless yave yestate kana iri state versus iye aleta ndo painonetsa but kana iri yabankura versus iye havana withdraw aiwa iyi ndeyabankuru versus nyika nokuti hapana state apa ndina kufurigwa nestate hai yabankura ndishuwa ende vazokunyisa iye zvino kune kunyisa chako ndo kwavaita uya umwana wakaenda wakoma kuenda wakaenda zvakaoma ndazopera pawa kana nini izvozvi voice ndangastori navoice voice rangu vakatouya nezuro saka uri kuchachigwa foni nani nemambuya majiri wakoma wokuti magadhi rakuchajire aiwa mune vamwewo vasungawo vanezvozvokuisa motezi mupower bank ko iyo inozodawo kuchajwa kapower bank anozochajepi wane mari dzavanobvizana nevavo vanotirinja nivona ndiri zeno ndiri shurowo ndevarezi asi hakuchinako violence amuchagwanditi aiwa zvinongurugo zvakaoma vedu wei oraitsirega tione kuti namba idzi tione kuti ndevanani vangagona kukushanyira vakuonewo vakutiwo Christmas zvo Christmas nai vedu weChristmas asikana apo vachitoshedzera kutoti hanzi mukangotenga muna December imo mujanuary shop hatisi kuvhura tovhura kupera kwaFebruary saka uvigigwi hanzi munguudza madzeni pamaenda kumakoti vakuwidhire mari kana vachiyazokuonai vauye kuzokuonai vanhu vaviri pavisit mavhizita ariko musi waniko nechingani chipiri chitatu nechina chipiri chitatu nechina orit rega tione techingozawo namba tinai techingozakufanira tinzo kuti tione kuti ndarana but guaranteed kune vachauya kuzokuona orit aleta ajust chingoti shinga uri musha wako wakabva ndokuri kwawakwenda ndopadhusi ramba wakashinga kushinga ndamboshinga pationa ka hauna choice yaunaiko zvino ndeye kutongoshinga saka iwe chingozvidza kuti kwandakabva ndokwakure kwandakwenda ndopapadhuze dzinofamba 6 months adzina ramba wakashinga 6 months chete dzinofamba aiwa zvichina basa iwe chiramba wakashinga kuda iende inyaya yeCovid-15 yakutonza stay strong ramba wakashinga wakadaro hazvina basa techingopota chimbozokufonerawo pose pasatengeta zvochiopinda sei kuchipower bank chacho kwauri kokoko naye mwari saka vanoda kupuwa mari kuti chipinde chipower bank chacho kunenge kuti ungotengera munhu chikafu kana watengera munhu chikafu pane vaya vanenge vakapendezewa pamakore akawanda vaya vanenge vanazvo panenge ari pakombiyuta anogona unodii ochaja murugara nevakatosevha kudara hatigari zvedu navasi tinenguva dzekuvaona Alright. Okay. Alright, saka iri bhore tikozokudza taufa tichakufanira nemusi wenhasi chinganiko. Tomufanira rini guys neFriday handiti tichakufanira neFriday. Chitongoshinga ramba wakashinga urimo. Zvakaoma anyangwe ndazowatsitsi manje wagarisa vasikana. Iyo nejasiritiwo zvake nejasiriti ngationa seanoti nzise ndikuzwa kuti nyaya impano yamwana wenzaita kuipera
mawitness kana asipo haisi nyaya haisi mhosva yako kakuti mawitness ana kuuya saka ufira izvozvo here iwe kana kuti zvasangana nelockdown yakanguva yaitwa level 1 gara vakatadza nekugara vauya panzi state haina mari yekuvakuudza vidiwei zvakaoma oraiti aleta tokufanira zvakare tokufanira changona tokufanira rini asi tongofanira kuri manheru kagara manheru ndopatozviitawo nokuti hamasati tofora takazvizima maita basa oraiti aleta just stay strong chakunamatirawo kunoku vidiwei oraiti sharp zvorwadza izvasikana vidiwe munhu agarisa uyu vasikana munhu agarisa ushu munhu agarisa guys haiwa munhu agarisa vasikana munhu agarisa zvakuhwisa tsitsi veduwe zvakuhwisa tsitsi vasikana musikana uyu akatora mwana nyaya yacho inotonetsa inotobhuwa kurondedzera vanhu ava family yekumba kwavo yese mapofu anditi family yekumba kwavo yese mapofu andimaona saka akanotora mwana watete vake akanga ari kubait bridge kuauyawo ribofu achipemha paya ndobva amujambisa bhodha kuya naye kuti auye naye kuno kusa handiti saka mwana watete vake nabankuru ava vakanga varambana mapofu vese vari tu saka varambana kudaro bankuru vaida kunyenga iyeyuzvu ari mujere uyu aleta handimaona vatete vake vainda uyu ndobva kuti mondishurira hasi bofu ndobva aramba saka pavakazonzwa kuti uyu watora mwana wavo wanonga mwana webedbridge wamukrosa akauya naye muno ndo vakanoripota kuti akaita child trafficking akauya nemwana munomu ndo nyaya yacho mufunge ndo inzonzi child trafficking noti mwana akawanikwa asina mapepa apinda muno akanzi apinda sei ndo nyaya yacho mufunge 2 years atokwana utopinda mu3 years mufunge achingove muri mandi apa chandigodza nechekuti pane musikana mukadzi muzimbabwe waive naye akawisa mwana kubva ku4th floor mwana womunin'ina wake kunonga mwana womunin'ina wake mai mwana muzimbabwe kukanda pasi from 4th floor mwana akasvika chiuta pasi achifa mwana anga ne3 years ndiye ari kunzi akabuda haana kana mboita kana gore ndiye ari kunzi akatobuda akaenda last week iye wasara zvakaoma vanhu vari kupretoria vasikana vediwe vanhu vari kupretoria please endai munoona musikana ushu please ndokumbirawo vanhu vari kupretoria chero mukaenda musina zvenyu chini kungonomuona rudo rwongoti angonziwo ngodedzwa kunzi aleta sivanda waita visita zvinhu zvinongonakidzawo vasikana vediwe vari kupretoria please make a date mungoenda kunomuonawo guys vari kupretoria mwana anga ne3 years 3 years angari mwana womunin'ina wake munin'ina wacho akatoti mukoti ndavaregerera sisi vangu kugwara vakarohwa nemamhepo variko here kupretoria anogona kungonomudongorerawo vasikana kendi rega ndise namba dzacho dziri kutaurwa anonzi aleta sivanda rega ndipe kendi namba dzacho anonzi aleta sivanda munongoenda mungonomubhuka namba dzanzi dzekubhuka dzacho rega ndikupei handiti rega ndikupei namba dzekubhuka dzacho dziri kutaurwa mungonobhuka mungonomuonawo mungozotaura kuti takamuonawo SISmely handiti mungonomuonawo mungotaurawo naye nyaya handimaona at least it's zviri nani agarisa vediwe agarisa 5-6 handiti kunonzi prison hamene kupretoria Pretoria prison ndizo ngikunyona kuti prison mungofona pa namba idzi muzobhuka ndakupa namba idzo munozongofona mupa namba idzi mubhuka monza kuti inde papi ndakusira namba kendi ndakusira namba mungobhuka simanza kuti kana mchinda musatakure chinuka kwanza musatakure chinu nokuti rikaitizwe advisor kuti vari kuti chine nyai hello advisor tiripo makadizve madzoka zvanze tipei advice tiwe ndiyo nyaya iyi tadzoka iripo yasichava yakapusa chaizvo ayavo vanofana kuenda kuhigh court apply bail ari munozwa kuti kusabara munhu akasungwa namajesty akanyimwa bail anoenda kuhigh court vanofana kutaura mareasons avo kuti sei isina kutongwa
kuchireka daireka gore tina kutongwa nyaya yakaputira kuti saka nyaya iripo sisi avana kuita gweta rinoenda kwaikoti ronoaplya bail raaplya bail akachipopa mareasons ekuti senyaya isina kutongwa yaane gore isati yapera 2 years 2 years saka inofana zvakutaura izvikaizvi vanga vaine pane vanovabatsira nemari vachakagweta kana mari inonzi gweta chairo chairoka rinofanira kuenda kuhigh court rinokumbira bail isusu hatina kuti vakumbire kuramba mhosva vanokumbira kuti siri nyaya yareba ndiri mukati ndokumbira bail saka pakaenda munhu kuhigh court gweta rikaenda kuhigh court rikanoti rikuda bail anodiwa bail because anotaura kuti ini ndagara kuno kwegore rakati saka ndinodhizemba kuwana bail okumbira bail akumbira bail manje uzotaurana nehama dzake manje automatic hatokuona nyaya yakena iripo nyaya iripo kuti anofanira kutsvaka loya ronokumbira bail because ivo koti vari kukumbira bail kwachoda kwamajistrate aitori neloya charo professional lawyer muzimba tatove naye pano akangozvila zvake mari muzimba yeye hapana kana chiri kumbobuda chinofamba aiwa mai musatsvaka magwete ekuzimbabwe nekuti havana connection yakanyanya inoenda nemaloya mukati tsvakai vomuno angava makosa angava machii vane very serious link hainda zvikonewa ini aiwa vekuzimbabwe havana basa mazimbabwe is one of the best people man ndanyeperwa kuda kudhai kupanhasi nini kuti nyaya yakakati yakatopiwa free bail kudhara zvisina kana kusvika kwayakutai South Africa kana uri first offender they recognize that matuzisa offender they recognize that saka zvanofanira kuita wika ino musatsvaka loya renda pamajistrate aiwa tsvakai loya renda kuhigh court izvezvi padecember pakutsvaka loya kaenda kuhigh court kanokumbira bail anobuda svo loya racho rogobve mari yacho inogobvepi naive hama dzake muri mucomment section medu we muri kuyiwa kanyaya iyi takuda mari yekungoti pakungoda mari yekuti pabhadhagwe loya chete angonanga kuhigh court chete angokumbira bail zvimwe uzozviona ave pashi kana angobuda pashi iye uchagarirei muno uchidzokera kumusha urika kupinda musouth africa macho zvazvinoita manje zvazvinoita kateteka dakuda chokwadi kana muchiita mhosva kadzakadaika musaenda kumagweta asi asingashandi pakoti ipapo oright mapadzisa musaenda kumagweta asingashandi pakoti ipapo avona zvazvinoita baba vanobvunza kune vanoda magweta ise vanhu vonoti vadisu bata varipo vanotokonekitana kupaya makoti kupaya makoti emunozokaita zvaakaita manje akuti kudai mwona cape town pakoti pezvakuyapaipatende maloya anekasisevenza ipapo achitenderera ipapo saka maloya iwaya ndovaneoka maconnections akawanda saka zvazvinoita manje ivo kazvavanokupira pamajistrate ipapo pakoti ipapo ka vakanotsvaka gwetaka isi automatic ate kudoti nyaya yako yapera hazvitokonetikana especially mazimbabwe darosumbo tisatsvaka mazimbabwe maloya havana kwavanomiririra true zvakangoparana neuyo akanomira nyaya yemapemiti ezimbabwe akaenda kunomirira yaiti accepted permit yakagara yakasika magara toya haisi permit yaingouwirira vakanoklema ina citizenship zvazviri wrong vakatarisa statement yakanyorwa paagreement upapo right ipapo very stupid kuti vanoenda kukoti vakatenderana kuti muchagara asi mapemiti enyaya haapinde aingori mamesi permits but vakakure vakangwara manje vakagraduata mazuva ano vaenda kudare manje dare ndobva ravanyudza manje saka zvazvoita kavatenderera iyeyoingamboita pakoti ipapo akaita pakoti ipapo ka ngomochakagweta riri ipapo wotoudza tinokumbira kuti kana kwaikoti unokumbira bheu zvinotoita automatic usachakagweta rimureri pashure kakaigweta roti rinoshanda pakoti ipapo
Tasha, thank you agadzire kati uno tikangowana zvonesa nyaya dzacho nyaya dzichizonetsa ameno rikachastora naye tomudza zvawataura nemusi Friday patichamufonera tonzwa lesi wopo vachaenda kunomuonawo kungoti at least wana vanhu vanongo vachimudongorerawo vaviri vatatu ende zvobhuwa mazimbabwe achidzokera paLesotho ichiwedzerwa mapemiti Lesotho yawedzerwa mapemiti maimwana mapemiti aextendwa Zimbabwe muchinzi next year kwai munge marongedza zvigubhu zvenyu nemabhakezi muchokera kumusha Ronaldo zvacha zvinomira zvakanaka right alright advisor pane munyaya yenyu yauya panapa hanzi SIS-MELLY maita basa neprogram yanhasi pataura advisor vaya ndati ndiuye ndigowanawo advice. My friend was also arrested akasungiswa nemusikana waidanana naye since February till today nyaya iri kungonzi postponed asati ambotaura anything mukoti. Please help, kindly hide ID. Saka kwanzi une shamwari yake yakasungiswa nemusikana hamoti akasungiswa nekunzi rape yeka nekunzi chiya so akasungiswa nemusikana saka nyaya iri kungopinda mukoti hanzi ambotaura chinhu anenge achingonzi postpone veduwe musapare mhosva veduwe muri kuona kuti kujeri kwacho kunoita sei mazviona musapare mhosva imi mazvinzwa musapare mhosva guys kuwana kunzi ene necovid unonyatso kutamba muchongo yourimo kunzwa kunaya veduwe kunaya kuti kwete zvokutamba zviya necovid guys unotorira urimo kutamba mhande urimo munhikikiri muya mumasauzi musapare mhosva guys musapare mhosva right ameno yanhikikiri yataurwa yakola yataurwa yanzi shamwari yangu yakasusungwa kuti anobatsirikawo sei arimowo imomo zvacho indorasati mazimbabwe dzangofikisiwa ini mazimbabwe dzangofikisiwa kuti munyatsogara nokusingaperi maimwana kuti kana wabuda munobuda refrustirated zvichiti ndakunda kumusha unongonanga uga pasina kudhipotwa pasina chii unongobuda uko wakazvitakurira mabhega kwakadzokera kumba unoona because azimbabwe ndirakavengwa munomu pafair zimbabwe ndirakavengwa munomu Zimbabwe ndakavengwa especially chinetso kuonekera zvakuti kuti Zimbabwe yes mazimbabwe akavengwa munomu akavengwa munomu mazimbabwens right guys ndakuenda ini network inenge yakukawada manje kwakutonaye kudai inenge yotonetsa right saka guys indoinda handitika kuvari kuenda kumusha vayavo yamuna December musakangane kuuya naika vari kuenda kuna Gweri Mutare chibulawayo mubhuke muzanzi naika vari kuenda kuHarare Mandasa anditika kutinde kumba saka guys tobatsana zvakare nemuswe manairo acho ndofunga regai naye pamwe ingaenda necorona regai naye pamwe kudai ingaenda ingabva yainda necovid mvura yacho maybe regai inde necovid pamwe kudai kanyanya kunainda necovid regai zvinai saka guys tobatsana nemuswe wechitatu anditika tobatsana nemuswe wechitatu. God bless you guys anditika vanoda kutenga mafuta vese mondoona kuseri mogara matengera for January anoza January kune January kune disease guys saka mogara matengera na January mafuta kuita kuti January panongori covered anjika unengori covered saka guys indoinda ikaindinde guys mwezi uno wapinda mwezi wa December guys watapinda uyu hey kwakazvarwa maqueen guys takazvagwa muna December isusu December akazvarwa maqueens guys ndinawo here vando birthday navo muna December upo murimo here mcomment section vari kubirthday yaDecember uya kakuzimu kwacho kwarukuregerei kuuya come to Zim uya kuZim tisangane uya kuZim vaDecember varimo here kuna andiserina chete vandoziva vaDecember na AC aripo na Brenda tafo Joylin 7 December utirangaridze kana akusvika madates 7 December 19 andisirina ndeva December Brenda rakura tosvikeyo kusira mangwana apa vedi vari kubirthday December please munoti kana muchibirthday yawo mangwana mubva mandikandiroka mapicture enyu sanhasi ndikuposta iwona iwede muri abi yangu kaini muri abi yangu mubva makurumidza mundikandira mapicture ndibve ndakuposta iwona imi December maita sei kwenu
saka imi mose imi muri kutanga kubirthday mose muri kunditangira birthday mese muchacelebrate birthday rangu mose muchacelebrate rangu ririko musi wa 25 musi Christmas wewe ndo wati muchacelebrate mose 25 saka vari kubirthday montipa ndichika mabhema uye yenyu before anditi timbova era onemi kana tongoita birthday for all for December nditi birthday for all raDecember takawanda mana December takawanda. Alright guys, ma December angu Capricorn, I love you so much. Take care of yourselves guys. Good night and God bless you till we meet again on Wednesday.